Hi guys, Tadzoka. Hello guys, Tadzoka guys, Tadzoka. Right. Tadzoka guys. Iti koko guys, mkurumidze kufamba. Guys, nika ndikuwanyota handina apa mune drink dzirimo majuice. Ina handidi juice. Munoziva kutaura uri panapa guys 1 hour uchitaura kana 2 hours uchitaura kuti unoita nyota isingaiti. Ndosaka mutona papa tichiononga something chokudya uchidyira uri pa live because unotaura 2 hours guys. Guys kana ndimiwo guys 2 hours ndichingorreketa 2 hours ndichingorreketa kana ndimiwo guys. Zvinoda kana drink apa ndakutenga drink ndokusiyai pa live ndomanya pa next ndontenga drink anti because kana guys ndinooma pahuro apa guys. Ndinooma pahuro ndokusiyai kandomanya pa next ndotsvaka drink. Hamuzvioni? Hi Oni Top Mancho, how are you? Hamuzvioni here guys? Long time for sure. Oni Top, where are you hiding? Yes, Precious Mzondo. Nine guys. Yes, Delight. Ndomanya kanotenga drink pa next door. Ndakanga ndinatenga ndabaya. Kuti ndite ndichimira guys. Ndingasaoma muromo 9. Kusipakwa. Sipakwa lazi zvakaoma. Kwa imwe mvura unotonhora mvura inozombomika zvokudaro here naichi Christine. Mvura haingozomwiki zvokudaro Shakira ungavabate nhasi Friday. Shamwari kune shamwari dzake 2 dzikuita birthday. Saka vaenda kwai kupi? Hameno kwavaenda kuma bowling club uko from there vari kuya vachienda kumadina. Ungavawane kumba ma Friday. Ungavabate. Izvo zvinengori ndoga ini. Ngori ndoga zvangu. Shuwa zvako Samantha. Hapana kutuma girls, hapana kutuma ndotumani. Ngwaiko. To 4 kilicho tozvika kuma 4:30. 1 hour rose ndini chingowawata chiri ndisina. Right. 1 hour rose guys ndichingowawacha. Ene naizvo kusamata pangu next door yangu shop ndonepi. Nai guys. Kwa imwe eva mvura azviti. Nine mvura nani zvekudaro. Ine guys ari panonga uye kwire kaisa ishora nevanhu apa ndimanye nditenga drink. Panonga ikwire. Kwanzi ndaineso guys vama nefoni chingotara vamuzviona ngazvizoiti. Guys anzi ndine foni aiwa ngakungouya panel inosara pa ishora nyaya nevanhu ndomanya kova ndandipoitika na 2 minutes because ndio indi pa next door pe shop. Spagwa kwawe tikoshemanga shamwari. Aiwe zvimanga izvo manga zvizoonekwa nantinenge tichitotamba isi tichofane kubayiwa nemajive musa 21 kubholuko. Zvemanga izvo zvoonekwa hamena ningaya kuzoinspecta manga edu. Isi tichitokiya dance. Zvemanga izvo radove drama iyo. Radove drama. Guys, tikutsvagoka makeup artist, makeup artist 2. Tine 1, tine 2 so far. Saka tikudawo vamwe 2. As I'm looking for a dress online on the 21st quite alive. Shamwari tembi tsvaga dress. Ndoda manya kutenga tsvaga dress shamwari. Ndoda manya kutenga nikikira. Kunotenga drink tsvaga dress wangu. Ndiyatosvika 21 tsvaga dress. Saka tutsvagoma makeup artist guys. Vanoda kuita vanhu. Imukana kukuita extra mari ka. Unoita extra fee, extra mari vanhu vanoda kuita ma makeup vanhu vari pa vangambokwa. Ndinokaona. Passport wechishi. Passport dzechingodhirivwa nevana vepano. Hai. Zvazvo. Passport so hapana. Thank you. Zvireva kuti passport. Hakuna chimwe chinonokogwa pano. Mapassport asingaperi every day chimwe achingodhirivwa. Nine guys. Pano iri kupi kone mails ari kupi? Ku exclusive kuri kunziva kwai vadzura page. Hanzi vadzura page ku exclusive. Tuda kutofamba endaitiri pa 200 something monzo katapa 500. Ndikasiya pane munhu. Andika ndinoma namba anenge achitokwira. Chikwirai guys, wana anokwira ndikusiye pano. Kwirai pano nhasi dziri kupiko mails ari piko nayo diwe. Mails ndo zvati mails anoya mutegei mwana wa mails guys. Mwana wa mambo mails. Anokurumidza kuningirira. Anokurumidza kusvika. Mails uyakwire ndimanye pa shop. Uyakwire.
uyaukwire hanza ife ndablock akwanzira vadelita page hati unotori delita chete takavamira mina ndikozokupa izvi feedback ndazofonegwa nehama dzacho mbomirai ndimbotangana zvakadhirinki guys kana mweya wangu watoi kudhirinki kudai hazvichatobudi guys uyai mukwira apa guys mukutononoka kwirai apa ndikusiyei aiwa hanzi vazobloka just beautiful vazoribloka hanzi ririko radzoka saka vanhu ndovabloka saka vanhu vabloka wakawanda asi hatisi kumira katiri kufamba naye ndichakudza kuti ndabatwa nehama dzake naivedo unokwira ndianiko munhu unokwira ngaauyawo zvapa naimi sendai request kandiuede pamela unongoyawo usina kamera zvondodii unongoisa kamera yako sezvori ghost makuwa ikoko ungoradza kamera ungokwira woisa black ikuti connection for waita lucky yaramba magosi anokwira wano ungovhara kamera ungogara kakukutarisai naive ndiani akakwira vede munhu ngauye akwire ndimanyanotsvaga kokupa next apa ndiuye ndikupei ndikuudzei nyaya vaposta kuti chiwana goi kana kwangudaro ndisori palive ndokufanira ivheki ngavachitogara pafoni ipapo ndokufanira izvozvo mira ndimbotsvaga koko sisi naivedoyaimukwire kochirwa kupeji guys hade munotoka Japanese koko ataki pa Japanese kusvika vanhu vaibhadhara vasikana mari yavo plus kusvika vadzora vaposti wife vanoda kudzura zvinhu zvakataura vese apology kuti takanyepa stock yedu yakakwana totangira ipapo otherwise kana vasina kudaro tichenge tichingofamba navo tiri kutongofamba navo why thank you nobutla korega ndikuedit let's hope unokwira munini wangu mose nandokusiya muchitaura nyaya namirema apa indomanya moga hazviudi zvevana ikupandana ndikachitaura nemika muchingosekawo ndichimanya 2 minutes matokwira makatokwana ipapa mufanira saka muchingotaura nyaya yavanini wangu mazuva ndongoti pfei ndodzoka padhuze mina ndiede mungu musare muchionesana musare mutora nyaya yanhingikiri handisimeleti kutoko pamela newangu ati padhuze izvo zvandingadiwa ndotumira neuber singoti padhuze but paunozofana nekudai pamweko 30 minutes hazvibudi ikainditrai ndiede kukwidza vanditrai kukwidza chidayira zvemuningira ndikusiyei muri tu muchita nyaya munongosara muchitaura chete zvokuti nyaya izvozvo hazvina basa izvo musara muchimbotaura aiwa tiri ngatibate live yenyu muoiwo kumwe ndikuzama kukwira wanoti network yakuita sei ndikuzama kudza apa ndoni vanhu 6 ada kukwira nati ndikusiyei muri tu musara muchitaura nyaya nevanhu ndinani apa hausi wane ndiri kuona munhu ari pasaidi pane munhu but handisizovati ndiani pane munhu here eno saka pana munhu hapana kuti wamuonepi hapana munhu anotoda maona kukwira vamatichekuitika naimi chimushubichika ndambotaya rasheu udei ukachikwira tioni rashikwira akakwirikawo rashi kudai network kozina ndicha malive ndikiri settings yadzuka niwanika isusu tatikuonika isusu tisingakuoni imi munono pane vanhu ndisati chakuoni pane pangu chablack ndizvozvo nongotokuoneke chamasakataura nevanhu vega cha itokutaura nyaya nevanhu ndaenda kunzeka drink itokutaura nyaya ndaakwira oraiti aiwa manyamotenga kokora tiye toda kuvadonhedza petai toda kumupeta-peta rambai mundifollowewo musahoregedzazve titoripo totoda kutopeta nditori umwewo akatonyimwa pei nemumwewo murungu amuzimba but kwete iyezve ndikutambura akandinyima hake pei yakushatira pazibha tichairega vabva sisime kwandiri unotenga kokora kwati unotenga kokora kudzoka angoti hatisare takaholda live bachayakelakuridza kusvika wena sakero chino
Who follows the problem? Didn't follow you, But yeah. Anyway, two. imi matozvinzwa ndinotoedza kufollow kwai mbudzi inodya payakasungirirwa kana ivedwe. Ini ndakatonyimwa inini zvinotondirwadza inini. Nyaya yangu yakatonyura ende inini atoti wakandibira zvinhu zvangu wati ini kutondimhanye kupolisi ndikutoona ndichizvivhiringira mamwe mabasa nguva ndichange ndiri up and down history yemacha inguva yekutovhiringa mamwe mabasa saka handichambozivi ana chingondithreatena endapu ndatomubloka hangu. Right. Ndakamonera dhuku ndaspoila hembe saka pandakamonera dhuku ndobva zvanzi pandibira dhuku rangu saka une zvimwe zvakandibira ndikasana ndichafamba ndakatsvukisa hembe here mva ndatonyimwa mari yangu papaya akatiti kwai dhuku ro ndakaritenga 18,000. Ndakatora dhuku chichifo ndichimonera ndandaspoila trousi kubasa kunoshande ndoshanda macha muParklands muCape Town. Machawa madays macha ndochi madays saka ndobva period yangouya ati zvichadhewi zvichakangotanga ndiri murodhi saka ndakubasa saka ndandine mwana ndichitamba nemwana pandakagara ndakusimuka zvasina mira muchimva nditora chidhuku chebrown chemurungu chakatozvisakarira unobva ndamonera because murume wacho ndianonivhurira gedhi ndiwane mabudiro mafambiro emurodhi so kuti handina hangu kuchidzosera sinzi ndakaona kuti achindoona nchidzoka nacho anofunga pamwe nezvandandafunga ndobva ati kwandibira dhuku rangu saka wakandibira zvinhu zvangu zvakawanda handizive zvimwe zvawakandibira udzose adhasi ndokusungisa mari akandinyima oramba undithreatena futi mari i2000 yakanora kundipa 6 days akati dhuku ndere 18,000. Munhu mutevera muzimba dhuku ndakatora ndisina kukumbira angasitomboriko kana ari kubasa haadi macows mazimba agara nozvinetsa zvavo kachinji azimba ragara nonetsa saka ndakangozvigamuchira manje kana ndimiwo munhu waspoila kwatatsvuka isata panyeropa kwatsvuka guys uri papa paunoza kuti ndoshanda hanguona kuchinhu chakati unozongotaura naye kana uchibhadhatsa dhuku obhadhara dhuku but ungauza kuti dhuku 18,000 vasikana iropa karatsvuka ini aifunga kufamba akadaro here asikana ngataurei chokwadi akatora dhuku asina kukumbira asi guys aifunga kuita sei let's be honest guys aifunga kuita sei iwe ndiwe wangosunga kudai soro paratsvuka kuna zvasingawi kana period ichuyaka rinongoti hudlu kubuda ongosuma odii ofamba here muteksi akadaro ngataurei chokwadi aifunga kudii anoona kuti guys vasvika pakuperegwa guys makamboona musuno uyu vhidhiyo yamaive kuzvimamira mubhaziya makaiona vachibva kumushurugwere kuberekwa hameno vakamudhikira vakazviitira china mubhaza vabatwa unoperekwa guys uchatodi unozviitira handimaona ti pokuti kudzosa ndakadzoka naro akati haacharidi pandakamuti dhuku rako saka kudii kwai kuwacha aikurawacha imi blood rekupiro ndiri kubudai hari miri ndikuzokuda apo pinda murodi chimabuda wese watozowacha kugesa pamba pake haadi kuti ndigese pamba pake pachona inini ndiri wrong kuti ndakatora ndisina kukumbira ndinoadmita kuti ndiri wrong asi pakuzonditi anditi ndere 18,000 kachisiyana naye mari yangu ndandamuti chitora mari yako yedhuku undidzose balance akandinyima zvese dhuku rake akaridhuku 18,000 mazimba utagirwa nyaya wangu unotagirwa nyaya zvaitika ipapa pandinasikana kuexclusive yapo unotagirwa nyaya isipo anyway thank you very much munini wakusora ako waisi akone kusara panapa iripo
asi guys ini mukuti kwadzaipa wakukumbira imuri kuwa kuti mukadzi hadi kufonekwa kana ari kubasa saka ipa kuita sekudza murume wacho kuti date ndazvispoila kodzi wangochidza murume wangu zvekuperiod yako inongochinja kumadzimba inongochinja futi either way ndandokumbirawo chekusunga murume wacho unochisunga chekudiwa itei ndazvispoila uri kudza murume womunhu obveya murume woti andiudza zvekutaenda kuperiod mukadzi chinotekiteki newe futi wangotidza murume wangu zveperiod kuti zvidini wangodzava kudini hazvina kwazvo guys indowanza kuti mukadzi akatongoita kaadvantage yekuti ningirikiri yekuti wati right saka nyaya yekutanga guys iripo nyaya yekutanga iripo kwanzi dei akawacha anongowacha iperiod rumbi unowacha wapedza wonika wopfeka futi rinenge richingobuda ropa riyari miririwe kuti wawacha rinenge richingobuda uyu undifunga unoinda period unozviziva rinenge richingobuda woro wonyorovedza wowacha futi uchingoenda kumukombi macho ainogara sei achikwira kombi kuinda kumba kwake panenge pangooma akangadza kuti arafuna kukumbira sichiro nirinipa pakadaro naingotorawo ini shu right anyway guys gaitinde kunyaya yekutanga papapeji ave peji renhingirikira ava reexclusive ava vazoshare live guys repeji reexclusive ndafonegwa nemumwe munhu hama yacho yemudhuze zvikanzi tatisingatozivi tatiripo palive but hatina kuzoti nichi ndiye munhu hama yedu chichindi vatakaundudzwa zvimwe ifo family dzepolitics hadzinei neni handichadzitauri zvikanzi regai tidini tiudze mudhara toda kuzama kushare nemwe peji zvikanzi ndoda kuudza mudhara akwanise kudi kutibatsira kuti ataure naye vasikana akwanise kuti aite zvinhu the right thing saka right now ndopatakamira ndobva ndatotaura ngati hadina ndida kumubloka kuwhatsapp saka ndakangomirira kuti kuwhatsapp kwachona agozondibata handina kumubloka andibloka keiye kufacebook asi kuwhatsapp itanobloka sena tombosvikokaingai kunokomenda sena tombonokomenda kudai peji wakandisepi ndobva ndangotsaura itiripo anomaona saka ndopatave ipapo saundi iripo havadi kufonegwa madhamu saka saundi iripo right so tabvapo guys topinda munyaya imwe inotevera bholedi riko musa 21 guys bholedi yatosvika musa 21 bholedi yatosvika asikana handei tinonakirwa handei tinofara handei tinonakirwa ende tinosvitaivhira marekodzi tichinakirwa takatotaura tikaudza vari kugaridza kuti guys isi zvemaspichi hatisi kuzvida hanomaona tinokumbirawo zvemaspichi please excuse tikukumbirawo kuenda kunonakirwa kunofara handika vakati no problem at least vakaitawo vanhu tuwo tikati no problem asi zvevakawanda toda kufara saka nguva yekufara inenge iripo guys tichimbotistressa sezvo kuchiti kukati dziyei konaya kotonhora hazvisi kuwisika saka please if you still there and you want to join us apa pamabhola panipo patinonyatsokuona vedu chaivo ndo patinovaona kuti ava ndo timu redu chairo ende harire gende riripo hanomaona ndo patiri kuvaona of course kune vamwe vanenhikira tikuziva kuti vane magenuine reasons avo like you know zvandai kuziva izvo kuno kuti maholidays ayaya unobhuka before woisa madhets ako before chibhadhira michana vamwe vazhinji vanotobhuka muna juni august juni panenge pakavhara vana zvikoro juni july saka ndo panobhuka vanhu vakawanda saka anyway now so vari kuda kuti vaende mototanga handitika hana el asati aona hana el then mubva matsogadzirira next year kwanzi tikuitira kucruise tinenge tichicruisa tiri mushipi here 7 days haminoti tichindanga kupi tichindepi tichazodzwa madetails but zvaakutorongwa handika zvenext year muship mucruise 7 days kana uri dhaya riri kunoku unge urimo muchikeke 7 days hey guys ndichanakigwa guys 7 days tichingomutiruka tiri mumvura kodhiringi yangu iri kutangwa ina musosatu wandipa anomaona saka ndo chisiso chekutanga namba 2 handei panyaya tina pau washungurudza maiguru is not happy pau washungurudza maiguru this is not nice dzimai phone okay yes maswera sei taswera right saka ndave palive pano handitika ndati pau uyu tochitomubata tiri pano palive vanhu vambohwa kuti yachakamira sei nokuti pau atitoganga pau afanguti ashungurudze maiguruzve kana wanyengwazve nemurume wangu uchindishungurudza here nai pau haudarozve paurini coke zero that is diet coke. That is tight. Go and change. I want Coke Zero. You must listen when somebody is telling you something. Anana, kuchi chikuitika.
Chakundigira diet ko kunzipa diet. Titaura itiwe tichakaitika. Okay. This Pauline akadanana nemurume last year March. At that time that story no. So takaparadzana nemurume wangu tikaenda kuZimbabwe. By the time yandakaenda kuZimbabwe ndoko akasara vachionana vachienda kuchechi kwaidzi tikuenda kuchechi ndoko akamana nehure rinonzi kwaWiro Resi. Then ndakasafa the whole year murume achiti asi kushanda mheno zvaiitika ndiye aitora mari yese. So from there ndakazobanda baba kuti pane zvavari kuita naFEP pandakadecide South Africa. Ndakanga ndambobona akagara pamubhedha kunogara baba ndikati idivheti rangu gumba mangu baba vakaramba. Then from there vandazvinyarara unobatika umbonyatsoona kuti unyatsoona kuti zviri kufamba sei. Tichibva ndauya muna musi wa26 Feb musi wa14 March ndakasafa from the time yandakauya mwana haana hembe chekudya handina ndichiita kupiwa ma200 300. Then chipawichi ndicho chachiri kupiwa mari yese mumba. So by the time yandakati ndasafa ini baba wakabva kubasa ndandati okay ndiri kumbira kuti tauro kuti chii chiri kuitika aingoti wanjira washeni wangu wapiwa chirwanani haatauri but inini aikuti kuti pane zviri kunyepwa pane zviri kuitika. Then from there kumafoni hapana chandakabata ndakangomuti akarara ndipoka pin yekuaccount kwako ndione kuti chii chiri kuitika because haungandinini mari mwana haana chainacho you don't have clothes it's cold haana kana chekupfeka kana chii. Saka akaita shoko akandivhurira ndo pandakazoona okay maakaunti mangu sina chinhu ndibva ndati okay ndoda kuone cash out macash out aoita because ana paisa ava necash out ndione cash out Pauline hapazari nezita rangu Pauline hapazari nezita rangu Pauline hapazari like 3 point imwe yakatoenda kuCarol Jet kuna mai wake she's a bitch ndichishupika achidya mari yangu inini yendofanira kuti I have 4 kids dzinoda kuchengetwa nababa. Baba ndichivataurira baba wako nditi mukadzi weshamwari yangu ndikati okay then ndo pandakamukonfranda kuti iwewe zvauri kuita chii chiri kuitika muaccount nemurume wangu you are getting so much money inini ndichitambudzika. Ndo paakatanga kuti twabva ndamuti bitch because ndakamuti bitch because ndaida kuti ataure chokwadi kanzi murume wangu anoshanda nemurume wangu ndo saka munaziya mabhajeti enyu munoita mubamugoni kuchengeta mari what ndo pandakazomuti bitch kanzi toda kubuda musaga ndo paakatanga kundituka akandituka mwana yezvekuti I don't know kuti mashoko ewo akabva nababa kumba achindituka kuti une shuga iwewe une shuga ndo saka and I didn't apply for being diabetic and I'm really diabetic and I don't care the world kuti avazive condition yandina aiwa kuzonyatsa irasikana kuita kuti azvimbonyadzise ndarwara ndine shuga ende zveshuwa murume anga kusvika pakundituka vachindiseka vachiti inzwa vachinditi uri sei everyday ndaidzi mwiri iri sei saka angakona chekunditukisa kuti hanzi unonzi mwiri iri sei everyday murwere unogara mumba kuita muchipatara murume ndikakuudzai ndikakusenderai mameseji you won't like it you won't like it ndosaka mai vako vari dofo kusiya musha kuya kugara pamukwasha not knowing kuti mukwasha haasi kuda mai vangu pamba pavo ndiye aidaro ndakatukwa zvinhu apa mai venyu vakavhengiwa vakagara pamukwasha vari kurwara mama vari kurwara mama vari kurusaka vanofamba muvanasikana haisi mhosva yangu haisi mhosva yenyu tinotochinjana vanasikana inini murume zvese aiti zviripo but uku kwaPauline ndo akazotanga kundudza kuti maidofo kutuka dziza rangu rese zvikanzi wakaora uku ndosaka wazosemwa uri chidhiramu hauna shepi dai zvishuga izvozvo nezvibhipii zvikafa ndoda kupinda papari kai muredi hausiziva kwatarise mhuri akandituka wakaora kunosemwa nemurume hauna hunhu you don't obey him akandituka zvekuti mashoko acho mamwe acho anoda tichitoverenga like right now foni yacho ndinayo verengai ndikutumirai kana kutoverenga zvoitirwe verengai tinzwe satamubata Pauni aiwa batsai mwana muverengi pauti kuuya yakani Pauni
akandituka mwana iyeyo haana hunhu achinditukira imba yangu achinditukira murume akaona hanzi paangashandi ndindaimurera zvikanzotiti ndichimuti siyana nemurume wangu ainditi hausati wafa nanhasi ndotorara naye renyu beche rakaora ndosaka muchisemwa nemurume mariya makatumirwa muchibuda muchipatara ndindakamupa mune sochiwo mari yose yairi kuchengeta asingashandi kubuda ndeyangu ndinozvichandira kwete mimadcc zuva rese dheti chakati geta wei mazina anenge muroika soruka anenge chingwa chakatsikwa nejombo munoti murume wenyu ndimi makamugadzira ndimi chenyu vana vangu vamakagomera murume ndewedu tese okay inangu handisi kuverenga ndinoflya even kuchina angaruda kunditi ndirwadziwe kuti anoenda kuchina ndiri chize background kubva kukaroi kuvaroyuko hakana kana gecheni mukamuda aiwa hapana aiwa akachina ake unongoita kungonawo pabhuku bitterness uhambo iyo ndakusenderai mafotos angu if you can compare with me like really undichipisa to that point. I don't have kids with him, but that man I can't live without him. He treats me like a queen. Whatever I ask I can tell you, wow, he's such a darling. Kahure manyama amatike tasiyana nemichembere dzekare kare dai makangwara makarohwa nemunhu different kanoka 5 years not same age. Remember wakati kakuchembera fati apa mukati hamufitwe nehembe kuita kunge chimbuya yakareba kare chero mukapfeka dzodhura sei imbozvita sei kamira wangu wokombeya neni you never like it like really vachibva ikoko vakananga kunoobva kunodzoka ikweyo ndewedu tese kuita kunge chidhamu chakangoiswa musoro wemunhu kunzwira itsitsi akafumuka ndokunzwira itsitsi musaite kuti tubp musaite kuti mupinde bp netushuga ifaindipinde ndewedu tese munene chene vana makagoda noti murume forget ndichakwira mukafa zvichakwira mukafa nekuda kuzvita muri munhu here inini muchingoti iri segment kuita kunge murwere ari muchipatara ndatoshandi ndakatosiya ndichienda kuna munene ndamuti wakasiyire imba zvikanzi pese pamaisenga zvimameseji muchichema muchida mari yemapiritsi ndanga ndisikakwanisi kutengerwa mapiritsi payaurira yauya ndasaba ndadhifota mapiritsi eshuga kana 3 weeks because of her. I think ndikubasa tenda ini ndaikupuritsirai mari. I save your life my big sister, I love you. How can she love me when she doing this? Munhu wemukati chinga noti kuti ukanzwa musoro wototaura musana flu varume havadi kuita kunge ari muchipatara zvopesera zvokuhohwa chaizvo kutonyara kukuudzai kuti makunyanya urwere hwenyu nhai deep down zvakutomubohwa ndosaka chidai ndimi neoda hakuna kurongeka kuseka kupi vaindiseka tichiti handina mari yemapiritsi. The other day ndaiti kuvana thank you netumwe tunhu twatumirwa vakundidzimira foni ndobva vandidzimira foni usiku kuti handi ndikubasa ndikubasa toziya odi yako hakuna kunorarwa vati ndikubasa then zvikanzi munoudza munhu kuti uchazviona here makamudyisa zvakaexpire inini I didn't do anything. Ndakapurira muchechi ndakapurira kwamazha I didn't do anything. Handiti chinhu murume anopiwa till now till zvaari kundiita ndiyatondisatitora mushonga zvinhu zvakachinja sisimela I don't want to lie. Zvinhu zvangu zvachinja urwere hwandaakuita ndiye ari kutokonzeresa zvikandifambai mhani muchingoripo takaromba tese hamene sensitive akati hanzi iwe wakaramba chivanhu saka inini ndini tinozvinomberera wakaramba ndosaka wakusemwa ndinokusiya wakadaro ushasiwa kubva kuseni muchingowawata ndatakuedza kuda kuti tigadzisana zvikanzi nanhasi unorongedza hembe dzakauye kuno ndosaka wakasiyiwa wakaora kana nguva yekuti ndibve yakwana ndinobva ndipawo zvikanzi saka ndakati inini ndakarogwa ndisomba newehure zvikanzi anoshanda marriage certificate enyu anoshanda kuzimbabwe maichivenga wakarambwa one what about you uri chii ndaitokupai mari yekutenga maichivenga wakarambwa maichivenga wapi zve wakarambwa asi chivenga hatina mukadzi here gaisi saka niwe unoshandisei chinhu chacho izvi hazvina
zvazvotadzisa zviya even vice president vakangoramba mafuti nemukadzi wanu mary why kuzoti uri vice president mchihura iwe nevanhu ava vakawanda okay pane zvimwe zvandandazonyudza kuti hausiwega ndichimuti iwo unganyanya kuti unoshamisire kuti 100 rand ndoiwa unonyanya kufira nemidhuri yevalentine ndikati mari yachame inotengerwa every second day ipi misha hanzi munoshaya dhata kumusha muchichema kuti titengerewo dhata musade kuti ndibude musaka that was zvaitaura pauneukaruende right muri mwanyani nanuzani muneni anenge akune makane muri munhu ndiye akanoudza pavo ndosaka ndikuda kuti ndifambe neni tichionesana mainini ane 39 makaenzana nditi pakuda chokoro kunzi kwanzi dei makarogwa nemurume ane makore mashoma mungarogwa nemurume akaenzana kukodzera kuravo iye musikana ane makore makani pawo pawakanditi 2000 handizivi exactly how old is she. Saka tongo ari kuma-2K kuma-21 iko ku-2019 ameno ndo ma-2K. All right. But saka asi imwe information yaitaugwa napawo apa ndeyechokwadi. Kureva kuti muneni uyu akanga achisumuka achinda kuna Paul njira inomupa information ati ndizvoka. Saka pakesi tinoda kuti Paul asitobve kutukai antika asiwo muneni tatichida timudewo nokuti ndiye honzveri wenyaya iyi kuti nevakadzi timumarane nhasi it's because of muneni. Muneni does not respect his marriage. Haasi kurespekta marriage yake. Ndiye akatonotsvaga musikana uyu akamunyenga anoti kufacebook kana kuti kwatsa ukatukupi akamunyenga akamupa information yemunga kuti mukadzi wangu anogara neshuga izvo ambuya vakauya handisi kufara kuba kwangu munhu yakaramba hameno zvechivanhu zviri kutaurwa kuti makambozviita here akaramba hameno zvakawanda wanda. Muneni uyu murume wenyu ndiye honzeri hombe ndiye handisi kuda nyaya social media I think vanga vatoitana alert izvizvi mukaona zvaakaisa pastatus vaita alert sei nokuti hatina kumuudza asina mamuudza imi tikuda kuenda kusocial media handina kumuudza saka waziva sei ndangoona apo ndinyumwe saka pastatus wakaisei pamatiktok there is this other one yakabuda musi Saturday yakaonekwa nemwana sisango achiti mama maindiswa futi kuZimbabwe ndakanzi waperekedza vana within 2 weeks vakava vese vachirarana vachibuda chandakanyatsoona murume wangu I know the hand yemurume wangu achimubata mumota makaona ruoko ruoko kwakadzikama guys mukaona ruoko for 50 we are 15 years together 15 years inini I don't mind chero ndichidze nhasi marriage yangu yapera ndoti ndazviputisa pasocial media ndezvawo I'm ready for anything ndosaka ndiri kuti I'm ready for vose vantuwo me I want to be with him I said I want to support you but we need to be fair. Let's balance the equation. Let's have Munene and let's have Pau and let's have you 3 of them antika because apa payacho do or die antika the same way kutuka inuti I can feel with the stress antika obviously because stress kana ukashuta trust me my sister we have been there that's why I'm comfortable kwandiri because ndinobuya ndikudzema stress andakambosangana nawo mutonyadzozviziya vanhu ivava saka zvisi haisi nyaya the best way ngatibalance equation muneni apa Pau apa imi apa tototsiura muneni nganyara tichigonera nesocial media vacho ngatitonyara Pau kana kaita nharo kana ratituka pana patobva takuyanika Pau tonyatsa kuchiposta zvisina muneni ere tichiposta we post both of them vochinyatsa kudanana takavaposta vose apa muneni apa Pau apa gembo rofamba naye hatiiso ndichienda ipapapa ndine hembe dzimwe dzandaiona achifonera nemavideo calls zviripi mumba pandakasvika ndachishaya anojerera munendoshi kuti hatiri kunzwa nezvazvo how can I do that anondida sei ndinokuda aiwa kuda hake kuda nokuda yasi ari kudirai kure kure kukudai anokudai muri mavirana vake asi zvazvino makaovatekwa naPau muri kudigwa kure kure Pau ndiye ari kuforefront inini mukudigwa kunzi muri baine vana and in the face of the world ndiri munozikava muri mukadzi wake asi mwoyo wake chaiwo uri kuna Pau ndinoita neshuga zvakadai but it's
seems as if you don't care, but how can you not meet it? Because I like to drop on us. Munoziva munhu wamunofanira kutsamwira seven, munhu wamunofanira kuti tema itogona kutsamwira seven zvituko izvi zvitogona Pau zvakabva kumurume wenyu. Ndiye murume wenyu ndiye akaudza Pau zvituko izvi. Munhu asina maana basa nazvo. Hapachina rudo pamurume. Mwana wenyu mudikani ane makumwedzi mungati makore mangati? Mwana wenyu mudikani makore mangati? Mudiki wacho. Manje atonyani shuwa munhu ane mwana ane 12 years last born. Muneni uyu. Last born yanga ane 1 year ende mwana akarwa hana ndikapinda muchipatara. Nobody showed up kana kuuya kuti ndikagara mupiza hapana akaona mwana. Anogouya sei nai my sister aigouya sei ipo pana Pau haangauyi kaima kuti gokure kure Pau ndiye ari kufofura ndizvo ende ichi mwana gamuzvara ini kufamba haana mazino it's not okay at all kuti anotorwara mwana ane condition Pau ane echi haagoni kufamba ana mazino dobva abuda akazvitebheka ende murume is not supporting asikana saka mubve mariga muti izvozvi mainini chigwi vakwana vana 4 chibva imatoriga kuzvara vakwana zvakangouya waidoyo wataseti yakumwacho anototerana naye atone 7 years akazvimira atone wataseti mamagara shame right tipei namba yamuneni yapaugara makandipa nje tipeiwo yamuneni toti makabloko here nandikikiri na Pau ndandiri kuti ndimuedhe pamuri apa kuzi zvakambomuka zvakaoma vedu paunodarireiko naiwe Pau tipei namba dzamuneni gwangwava toni pei kandai namba dzamuneni gwangwava nepicture yake ndikandire izvozvi kandai fast toni zvake zvoti kadi social media ndipo paanotouya pano pakangaruko unoda kuramba social media iye achihura pasocial media ada kuramba chii iye achihurira pasocial media ibaba saka ndijairireiwo muneni vakanga vatori neso kwakustand on the camera tone kuleft side kupassenger chikunani akaramba atiwadzikisa Pauline saka Pauline ndakamupaoni kudhara akashunga that's why ndadai asiyane nemurume wangu iye akasirwa tsvina marara makumbo akachekwa nechihure asikana hey akachekwa makumbo ePauline chihure mukaona pane mavhidhiyo andasenda pamuri aine tumapushi tweblack mukaona makumbo ake munototya kuti zvinge zvakaitika asikana zvepanyora ine ndichisafa wenyora hey aiwa iya asipa ndi muneni usho muneni muneni maje kuti imi ndogona kuita muneni pamuri but chinozoitika ndechoti Pau anenge asipo saka donai kata iphone ndivatsvake kata iphone right ndotangana nikuapa ndotangana baba ndotangana ni guys namuneni kana kuti na Pau ndotangana napa guys baba vanzenda unodza Pau kuti usadaira phone ikaenditange na Pau nditange na Pau nditange na Pau takana Pauka because Pau anozoudzwa kunzi
sadaire phone yapauya kaingopinda kauri tipa atofonerwa right apa ne phone ndikaiti mpedu mukani ndikaiti mbe pane mupale mukani iwo kuna pau tisatapinda mutipu munyaya ndikaitange tanzwa kuna pau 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 wacho mashoko anonyora guys naimi munozviwawo mashuwawo zvinonyorwa napau mashuwawo zvinonyorwa napau pau unofa iwe unourayiwa pawaudzwa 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 kuinira ku ari kuramba asangori papafona nhasi omwe ari kuti papo ndikuti kuti ari engaged tiri chimbomira izvozvo saka svika ikoko kwese kuchimbomira ikoko tinoenda step by step chimbomira remember kuti maigurizeti vari kurwadziwa vane kodzero yekureacta the way yavari kureacta nayo andika tinozovaonesa tambotaura navo taoneswa nevava andika vane kodzero maiguru yekuti vareact the way yavari kureacta because vari kurwadziwa vari pabarika andika chatingaita isu kutaura napauyu kuti asatuke maiguru andimaona then mumbonzeri hombe ndimuneni muneni is the biggest problem muneni alfa ugari pano pawave pano ndochokwadi chaiyo chiripo pawiziye pawiziye ya pawari pano yes pawari pano ya saka pau ari pano guys pau ari pano nokuti zvazvino pau atozondiblock saka pau is in the comment section Pauline is in the comment section zvinodai pau ukatibloka iwe uchitida kugadza nyaya iyi kufoni iwe uchinzoexpose upostiwe zvichazonaka here nai pau apa wakutodza kufunga manje pau wakutodza kufunga Pauline because kundibloka iwe ichitoda kuti pawhatsapp hapana nokuona apa tisolve nyaya iyi hausiriwo nemhosva stereki munhu ane mhosva stereki munhu wamuri danana naye iwe ndatoda kungoti kudzoti zvino vaiguru vakapusha kuti ngapostwe handina choice ndinotonongokuposta handiona saka I think wrong move yekuti undibloke ungadi wangouya utora kuti aiwa inini ndakai baba vakangondinyenga handikasososo ndova neproblem topedzana nababa handiona kudaro handimaona saka unozoningire unozopostwa manje aizonyatsokubuda tati kuti tigadzirise kana ndosati tafaona kuwhatsapp Pauline he ndozvaka ndiri kuavoida Cassandra ikoko manje it will go down that route manje ndokwana tichida kuavoida ikoko now it will go down that route I want to unblock chidaira phone anti unblocka pau chidaira phone zvinozva wandi unblocka chidaira phone answer the phone yapinda
aiwa mai guru toapostira indix aiwa tinongokanda munei napawo mai guru vaita sei havo mai gani muri mupenyu life iyi muri mupenyu mai gani ndimi here sure here mai gani ndimi here uyu kana kuti ii ghost andi unblocker pana achada iri foni right toenda kuna muneni kuzvionetsa etindi kuna muneni ana undibloka munoona kazhinji kachona nemhaka inchiti kutotaura pofoni kuri nani kazhinji vazhinji avagaizika vanenge vari vanhu vepano vese hani munoona saka tichida kutanga tionesane hani maona tisionesane because unozowa sei semailex unozowa sei guys uri unhu wepano ngona wakayanikwa ibudi hani munoona saka toita zvakangwara chiuye tiwe titaure moreover kukoluku hakuna nenge achitokuziva ndinde itoziva baba vaofa pavada iri foni handichada kugara pa aiwa gemu raitika apa nderekutika gaisika gemu raitika apa nderekuti vanga vandibloka mese vari 2 musikana azondi unbloka pandataura kuti kundibloka kubeseri baba havana havo kuzondi unbloka because mameseji anaichitora nyora kuna baba isanga achitopinda izvozvi asi izvozvi mameseji aya haakuita 1 tick baba vatozonyatsondibloka saka baba muneni ini ndichazokukandai yani mona ndakuchira kupostai because matozondibloka ini ndandichinyesa mameseji angu achingodhabutika zvakanakanaka ivo zvino aane 1 tick haachapindi mandibloka but zvakanaka chose vari vese saka zvakanaka ine haisi mhosva yangu I tried by all means to do the right thing andika musazondishore andika asi imi baba muneni sezvo right now it's either mune girlfriend yenyu iyi ndosakafana yanga iri engaged kana kuti mutori mese andi chega tingotaura tichiti imi baba ini maitiro amuri kuita haasiriwo muneni iwewe maitiro ari kuita haasiriwo kana usingasadi mukadzi andika ingobuda pachena haushungurudzi mukadzi wauzoti ari kurwara pane mwana ari kurwara right now andika woshungurudza mwana nekuti wanyenga pawo handiti pawo ndiye munhu watanga kunyenga kati upenyu hwako here mutuke ndiye watanga kunyenga wakanyenga vanganiwe saka chakosha chii kuti unotutumira girlfriend utora information namba kwako uchinopa girlfriend kuti atuke mukadzi wako iwewe ndiwe stupid yefather iwewe ndiwe uri kutozviita izvozvo ungori stupid wakufanira ungori stupid takamboita stupid kuti amboona pavarume vedu stupid here wokuti unonoudza girlfriend izvo zvinenge zvichiitika mumba stupid andiona but ende ukarova mukadzi kana kubata will come for you muneni mukadzi arohwe will come for you hautomubati zvako and if you know what is good sure munhu ane mwana ane 12 years firstborn 12 years uri busy kuita manyara akadaro kuita mashura akadaro saka unobvumidzira chiti girlfriend yako ituke munhu unodi kumuza kana kuva kuvinga vabloki usadayira randi blockers muneni ndichidipai picture yake ndipai picture yake da kuriposta chiti ndipai picture yemurumweni dzapau ndinadzo ndipai picture yake toni ngatimbowa mavhidhiyo apawo aya ari kutiktok kwachiita tiktok yake ndipau mozati abhaisa kepchena kuti kudini ari kuti abhaisa panhingikiri kuti kwai me after ndaiswa pastatus namai guru ndobva tanga kuimba kuti ndo wako wangu wekutenda Mwari saka paisa akanyora kuti me after ndaiswa pastatus namai guru anoona kureva kuti kune zvakawanda zviri kutoitika anonzi Pauline Mujere ana murume apa
ari moto murume tonyora tamba tinda wana wakamuwacha wewe wakusira upira nebanga kuitira mangwana anga nepama emifanani kula makaponderana moto ya baba moto ya murume aingi mana wedu ari kuweka kuti wanga mutemani aingi sakani yava kutoteta ndio pakano kwa ruko kapa ndio mmoja baba mmoja murume guys akaisaka kumupa dashboard kudai so ndio pakazonikwa mumikirika pakazonikwa murume apa kama kana ndimo guys ari mmoja yemurume moti saka background ngasingazivi mmoja yemurume wawo Pauline mujere Sério, os dicas disso, como é que... Que isso, cara? Os músicos da moça do gari. Será que o rapaz já disse como é que guri Jorge as caras? Os dicas disse como é que grupo o sadar. Pau rega kudar o pau. Antes Pauline mujeri mano yana ele. Uyayina ichoni. Ndipe izvese guys itai kuti tionesane. Vana Pau muna zvinoitika vana Pau. Varume havazombokuroriya. Havazombokurori varume. Handimoona. But kuzokurora chekuti akukande mukitchen hazombokande mukitchen murume uyu. Anongozotamba newe ozongokutenya kana yakwana odzokera mukadzi kana kuti onotsvaga mukadzi. Handimoona. Oenda mberi nemukadzi. Apa iwe unenge wapostingwa kunzi wadana nemurume munhu. Potential husband yako inogona kunge iri pano. Handimoona. Potential husband yako inogona kunge iri pasocial media ipapapa. Andozviona iwe uchipostwa kudai so wakukanganisa madhiri ako andiwaona wakukanganisa madhiri ako nezvinhu zvisina kana nebasa rese Alright, mede macho mirai vauye vari kumbati mede macho vati vari kumbodrive vari kudrive kwa 5 minutes munozvikanganisa nezvinhu zvisina basa rese zvakaoma iko zvinopa wazondibloka zvachose zvaizvozvi pa wazondibloka zvokutodara vese vari wazondibloka manje vese vari wazondibloka mujeri saka munoona vanhu vanenge varipo panapa munoona but guys imimi ndirambokudzai mirayimbokupai trick yakanaka. Let me tell you a very good trick. Imimi team dads munenge muri pano makawanda pamunodanana nevarume vevanhu anditi kana kuti unenge wakaparamura nyaya yako unenge wakaparamura kuseiru kuchiziva tinogona kuzouya uri munhu wepano andika I find no pleasure in posting you handi muri kunzwa I don't want ndisingatodi kuti ndikuposte iwe kuenda kufonera don't unobva wandibloka kufacebook obva waoneka kundibloka don't block me uya utaure titese panapa handika tiwana ndakanyengwa nababa vakanza zvakati come and say your piece and go handiwana then toigadzisa totozviziva kuti iwa una murume kazhinji ndianenga nemhosva manje ukatiza medium kana vachidisa pressure kuti postai handichakwanisi kuti no because ndomboposta vamwe hani muri kuona handichatokwanisi kuti ndichi no because ndinombopostawo vamwe vanhu handiona medium kana munoti mose munenge muri vanhu vepano medium unombakadzonya kuti postai handiti vamwe vanopostawo postai handichakwanisi kuti no but ndauya ndosaka ndichiuya kwauri handika mose muri vanhu vepano chiuya maiguru zvakaitika ini hangu ndikudi baba vandakadanana navo ndo vakandinga vakadai wabuda mazviri handika hatina nidhe kuchakuposta hatisina nidhe kuchakuposta because wauya nai guys inemere kuinemere wauya akatitaura newe apa tichakupostirei
but ukaramba manje meguru uramba chisa pressure ndoisa pakati ndodini ndozvegore riera zvekuti kwaitika nyaya dzemadhayari ose uko madhayari oga ari kuitira zvinhu zvavo ina nditozvizivi vari kudana mari dzavo kuseri uko vamwe vakona chiposta ai hati vamwe vanopostwa posta ucharamba uchikudii guys daa pakati ucharamba uchikudii uyai titaure munhu don't get me hausi kubatika ndakutswa pakona manje vese vanhu vepana handichakwanisi kuti nditi no handichakwanisi anoona handichakwanisi manje I'm forced because uchitisha zvinhu zvizoita kuti umwe ari kupuwa special favor hamwe asi kupuwa special favor ukauya tikataura newe pano handika ukataura pafoni apa handinambokuedhipa live apa handimbokuedhipa live pafoni no one knows kunze kwangu kuti ndikutaura nani wotaura sedha of the story then you go hatina need kuposta muri vana vangu mese hakuna need anopostwa iwe kufanasi wona baba vane murukadzi wavo uri mwana wangu wakanganisawa pamwanangu vane mukadzi rega kukandira mainini amabhomba imi maiguru musatsvage mainini tatoipedza nyaya yapera hakuna chapostwa but now I'm forced kuposta because maiguru ototsika kuti ndikupai mapictures ake mupost handimaona zvimwe zvechodaingo ndikatouya baba iwe unochoziva ndione uchichoziva ndikatouya don't ignore me talk to me ndiye ndatoutumwa nemwe munhu talk to me ndinongouya kuseri koko talk to me kana ndauya usatize talk to me munhu anotoedza kuziva nyaya idzi ndini manje totoyazoziva kuti haufa totodzigadzisa nyaya idzi dzotopera because watiri kuda ndimunei munadzani uyu murumbo ndiye maranjongo imi varume andimona imimi varume pamunenge muchita zvinhu zvomunenge muchimbofunga here noti ndionotora information chinopa mukadzi wako ndionotora information chinopa mukadzi wako mapicture atouya hamburume atizouya apa murume wacho idhudhu guys iwe moto waidiwo pawo idhudhu murume wenyu madha idhudhu murume wenyu uyu ibenzi asi uri benzi iwe munene kana kuti ifilta kuda ifilta ayo haisigo tipei wasina hititioni tipei wasina tipei rakashata racho ndinofanira kukanda iro musati pera kanaka tipei rimu tipei mamwe acho tipei mamwe acho tikombe tione tudara katoshata iro ndoratikutoda zvakaoma masikana 9 kurudhudhu kwaivacheta vazomboshati murufaro takazviona izvi takazviona kucheta vachati ndizvokunyepa zviya vanongodanana chete kwenguva yekuti havarambaniswi nesu asi vanongodana kwenguva kare basanozongosiya rinozongofa zvokushandiswa zvezvefeki zviya takatombodaro tikati vatatu vachatisa taso kupe hapana kurudhudhu gaiti iro uyu hasi munhu anoshoreka murume uyu hasi tombori munhu anoshoreka asi chende toona chatagona pauchi pane chimwe chinhu wani chataura ke chinenge chechokwadi ani muri kuona hasi munhu anoshoreka mukadzi uyu murume uyu murume musvinu chaipo hasi munhu anoshoreka hasi munhu anoshoreka murume uyu asi kuti chinhu chandatoonaka muri kuona kuti murume uyu akuita kunge wechidoko guys ani muri kuona kuda wechidoko zvaataura zvekuti maipa makore but munenge madanana kubva kare muri vadiki nodi kana mbiri kana kwauya ndamarriage wotaka kufuta ndiri marriage dzakaimhosva ndozvondorambigwa kuikwa iyi nokuti makaidzana saka tozvisiredu but haiwa inenge ichifirita kuti kwakatsvuka here chinge chifirita ichi ngaitipuwe mamapicture tione ngaitione zvina natogona umwe munhu guys hamusi kuzvona zvina natogona umwe munhu zvitani umwe munhu amutore adze kuna pawo maigura musina zviregaiti goita maigu zvitonani kuti umwe munhu amutore aibve kuna pawo ainde kuna umwe munhu sibeti atonge mwana mudiki zveshuwa nandimudiono atonge mwana mudiki akatsvuka here kauti ifirita because mapicha etiktok anovhiritiwa kare kwaidzi ari wakanaka isa chiya angatisane vanhema uyu murume akanaka uyu angatisane vanhema ngatisareverana nemasikana kuvarume cheshe imi majera kuti ungati varume nevamhasiro kade zvinonetsa kuona kunoka kwomurumeka murume ane mamhasiro akareba ndiwo amekuchitoka murume akanaka murume haana kushata uyu hasi murume akachata murume kwai zvinhu chaipo hasi murume akashata uyu idhudhu iri varume vakazombona akapfupi uyu
varume vakambonaka kupi varume akasvika murume chakangotaura chokwadi chakangonaka chakangonaka ada kuti atogwenomwe munhu abve kuna Paul rimwe tiriti saka hetiri yakatanga vhara zimusoro guys hapana zviripo iheti nekufitira kuudza ingadifirita hapana zvedhudhu apa pana kwazouya pikicha chairo iri ndo pikicha chairo hapana zvedhudhu apa tatavhekiswa nefirita paya guys neheti yakaisa musoro ndo yakaivhara wakavhara zimusoro musoro nenge aubredhi yemachawo ndo waangavhara uyu pana zviripo nandakanganisa guys I reverse my words uyu wanga avhara afiritiwa paya mutema uyu asi mutsvuku uyu mutema uyu asi mutsvuku uyu akagadzivhara neziheti riya raanga apfeka akafirita asi munhu mutsvuku uyu mamuona uchingoti zidzoro uya udavira mafoni edu apa actually because chirume izvi ndiri kuchiposta wanyangira yaona pikicha rangataura ndira kudhara achiri mwana mudiki reverse my words uye kudhara kuda achiri mwana mudiki guys kuti zibhambanga remusoro rakadaro ndozvangavhara nehetu hapana zviripo hapana zvizotoenderana napawo wacho zvotoenderana kunge vanhu tu vakasiyana naye hapo maitu kuita vanhu tu vakasiyana kuda pikicha inendere kudhara kuda chakura amen uyu ndakatofanana nembavha yekubatwa zuro yeabdrobary yekubatwa zuro uyu bolton uyu wokumamira vasikana muromo vakatofanana pameso vakatofanana vanhu ivava pameso rikaitimirira pawo napikicha tiiposte takufosiwa tatisingadi wakuita tiktok now wakutrenda manje pawo you're going to trend nekutiktok kwako you're going to trend kutenda kunongodai sumagidha koriada jara isusu tiri papublica saka kutenda kwako hakuvhunzutsi hakushabisi tozatoti ndogona kutotikana ndikaona dainya kunyarara tisi ndotokonzeresa rimwe ziconfusion rimwe zidrama rekuti nditrend ndobva ndatrenda zvokutodaro inini ndiro zvandotrenda ndabasa nazvo ndajaira kasi munhu asina kujara kutrenda kungotrenda so unopinda bhizi nazvo mablog haana kana pressure nekutrenda because pamwe pacho ndotokonzeresa scandal dzekuti utrend ndega ndimbobura hombe kuti nditrend animaona because unenge wagarisa usina kutrend zvino iwewo unenge uri munhu wako andika ungomuka makuseni uare trending everywhere unokanganisika you get disturbed taura chokwadi you get disturbed unokanganisika guys unokanganisika ende pawacho anochinja sere apa wanga angari pano zvake kutiktok guys tiktok people when ndaposta imini vari kutiktok ndo content andika motorawo content makaenda kutiktok kondozati muri kudambura content pawo hapana zviripo hazvo ende asati wagona kugeza pawo goendi pasi pawo asati wagona kugeza akoshamwa zvoti ungatatotuka maiguru chotwadzei une line yechi so pawo so kundwa nesuchembere kundwa namaiguru vako vane 38 years vanogeza pawo aiwa pawo chimbomirako aiwa chimbochimirira pawo chimbomira usati chimbomira uchiri kuresa apa unotoenda unotosunga foiri usadaro pawo madzimai kudai hanzi kutiktok achinja chirakachinja hake zita rake kutiktok uko patikava nachangoona vanhu matiktokers ekufacebook anonzi Pauline mujeri kana kuti mama atadi anenge ane vana anonzi tadiba here anonzi Pauline mujeri chete ndachaona kuti kutrenda unoona kukatrenda ka usiri kungonoka kungoti mangwana Audrey uyu waufuma uchitrenda unogona kutofa unogona kungofa checheiko guys unototi kwaingatrendesa sisimene vagotokuvata nebhutsu ugototrendesa ini chaiyo ugototi ndapinda muhandavata guys kana ndichitopedza kuposwa nditori palive pano
ndakaenda kana kokomene kukwandi kutrend unatotosa zikomendera kusendesa malaughing emoji chidarika hanimona because kwatiri isusu no negativity is negative, no publicity is negative hanimona hatina pressure nazvo izvozvo handimaona nokuti titoripo papublic pacho hatina whether ndafa ndichangotrenda, whether handina ndichangotrenda, whether ndacho chakanaka ndongotrenda, whether ndacho chakaipa ndongotrenda. Saka asi iwewe ukangofuma uchingotrenda ipapo chacho you are going to be affected uchaona, but ndizvo ndachitira kuti tigadzirise izvi uchatofuma uchitrenda. Alright guys, gaindibodedza maiguru tioti maiguru vakufunge varume vavaramba tioti murume asati avafonera here, and then from there topinda mune dzimwe nyaya. Right iwe apa ungambonogeza chii asati akugeza zvokuti ungada kukombita namaiguru ane 38 years. Vanogeza maiguru ava aiwa mbonogeza paumbomira haunakadzati kekuti kana ivo maiguru kava kungoti murume wacho akungoshungurudzwa zvaangosangana zvibhonda hanimona kungoshungurudzwawo zvakewo kuita otherwise vanga vasava ngokuti vanyanya kuchemedzwa napauyu vati vari kudhiraivha sorry vari kudhiraivha kungoda iyo mota yanenge akaisa makumbo padashboard zvakakaisa makumbo padashboard izvo zvaendo zvanenge achingoda apa ane vana vake ane vana vake pawo anawo ndozvandiri kureva kuti hapana chibage naume chibage chaicho chinoti chibage chaicho hachibage kuti tiktok ine mafirita tiktok ine mafirita saka unozvifirita kuti waita musha waita kunge ende tiktok inokuumba kuneso kunoita mhino zimwe munohombe seyakudai unoita kamhino kepoint tiktok inoda hanimona saka ukasatonyatsa kuona zvakanaka pamapiki unobhaisa hanimona maiguru dei vanga vachida zvokuti titogadzirisa mumwe wedu ufungwa vanotore stress titotaura hedu namaiguru kuti tivaredyuse mwoyo wavo udzoke pasi. Manje vanenge vari kudhiraivha haisi kudhiraivha kana kuti kwatove nejambanje pakune vazara inbox kwangu kwai kune maSouth Africans nemaLesotho auyawo ari kuda kutaura nyaya yeuyu yaexclusive yesalon yaexclusive virgin ye hamenoti maSouth Africans auya atomhanya nacho here kana kuti torega kumhanya nacho hamenoti munozvona sei kune maSouth Africans nekuLesotho auya kuti yatove movement kai yatove campaign yake exclusive yevirgin ye achiita munhu akangwara ndo ndinonongona kuti kumwe kwacho kungopusa so hanimaona kungopusa so tatomirira maiguru maiguru akutonya kurwadziwa but guys pana pamwe pokuti kana ukanyengerwamo munhu soka anenge ari simbi pombi ukatarisa kudai so guys unongoti seumoti muyedzo iwoyu waingodarikawo asina kumboonawo munhu wechirume handichimaona guys ini ndakambonyengerwa kandai kudzai ndakaona ndakagara pabhedha zidzukudzukuria guys guys zijuku zipopo vaimwana zipopo ziyero bhoni vaimwana rino rakati pabhedha apa rakanaka kuti ndezvako izvi ndongokudubura wakadaro nokuti vanhu vakanaka ndezvo kwakona mbuya wako rakati gombe unobozozvibvunza soumozoseka wawega kuti asi simukadzi riya asi zvokwadi shuwa wanga wachangosiyawo miedzo iyoyo wakadai ndakambokuudza nyaya zvikuriya handi wanga achangosiyawo miedzo wakadai so ndakazongori kudubura wangu asistiwo asi zvanga zvakangotiomei guys ranga rinozigadzira kanga akasviva kuti ari kudondidarika nokure guys ndomboitigwa nevanhu ava zvakaoma zvakaoma guys adona zvakaoma vadzoka ndachitira kuvafonera ndofunga vangapinda pasina network kaitimbowa maiguru first hallo fone nyanga isikasapinda ndisiti mama apinda nepai hello right murume wenyu ndofunga time yangataka kufona yaya handiti angari ndatoisa mameseji akapinda kune both parties apinda and then apinda pekuti vanataka kutora mapaya pawazombondibloka ndobva ndamuti ndiunbloke ta ndobva ndatona ndaunblokwa murume wenyu ndoisa mameseji akapinda asi pane pandachifona mapaya foni ichienda ichiengaged I think vanga vatonhingirira vanga vachitotaura vese animaona vanga vachitotaura vese saka iko zvinoita so kana kuti vatori vese
kana ndari vese saka ndabva ndazobhulokwa manje vese vari 2 ende kutiktok musikana yafa ungati mwana anombotambira pana padhaizi anga atoripo saka because tiktok abva atozoenda vanhu pavaenda kunokomenda tiktok kwake kovabvako atozochinja zita izvozvi rakachinjwa zita anga akati mune line akabata zita remurume wangu nerake kuita 1 ane imwe futi yakabvura kuti mune lin ina MUNE nalin wepapauline kubatanidza ane vananga nemusikana matambura yakanzi mune lin vakatobatanidza futi hey ane manhikiri akushandisira manhikiri mvura dzekumapostori matombo ndamona akaisa gauni akapfeka vhoiri ndozviri kutoitika but mimi musabate anything manje kana matoona trick yacho imini the trick is not to touch anything manje ndozati right now muri kubatikana ndemunogona kuve mutofamba mukatodaro makanganisa because kana chikuitirai muna macho majeni kanobata mukanopiwa kana mushonga anokukundai because munamato acho unenge uchitora nepower though munamato uyu usiri munamato wakanaka but musakanga kuti satani anoaprova futi zvimwe zvinhu kuti zvitike zvinoaproviwa kuti zvitike saka imimi you need to stand musina chamuinacho muri masina kufanira here right now asati akambonditi masikati nyaya yekudaundisa pasocial media ndarota ndichionekwa nethe whole world manga mamuudza handina bvunzai vana vanti vanhu handinawo right now saka aziva sei kubva paakaonana nemusikana ane zvinhu zvinenge zvinomunyumwisa ndasendabata ndavati mune laini varazvinyo ndasanda zvibata laini kuti mukuti udiko nangoti amen ende musikana uyo ari kurwadzai kamadzaka ndashaya kuti zvabva aiwa but mother munhu ari kukurwadzai handinga musagwadziwe henyu mother handoda kusimbisai aiwa chibage chadaona ito aiwa chibage mata musatomborwadziwe zvenyu mishonga yaanoshandisa iyo ndinenge ndakutya manje aiwa mishonga haibati pasina chironda ndosaka ndati imimi chisadai nekubata chinhu chende chisadai nekutaura naye siyai kutaura naye zvachose don't chibva vatomubloka chibva vamubloka kwese musachamudongorera kuti tiktok yedu iyo ibva ibatomubloka futi anoona musachamutisadata nezvenyu anoona but ndokuudzai hakuna mazviri hakuna musikana yasi musikana kuti ungatotora michita stress yekuti anzi ndazodaidai nezvamuri nemusikana haasati akugeza kugara hakana kugeza hasati pakuzikamwa kugeza chacho paasati akugona kugeza haatogeza ndiye munhu amungasora michita stress naye kana bhurugwa rake ndofuka rotonhwa zvinyaweti chaipo ndoda mutiri kutosora michita vabatana kane murume is date vasangana vanhu vane ane svinawo kaenda iye murume wenyu nezvinawo ndamuona ndini taitoita kuti life yedu ifambe the one who fight everything from day 1 chairo zvaanga ari ndindaka-upgrade kuvaka everything whatever we have it's me kumu-upgrade kubva ari zvaanga ari nekumupfekedza nekuti azive kuti gesi yaakapfeka guchi inopfekwa sei how do you buy my brand it's me you don't know anything ndino-upgrade zvinhu zvese vana ngavaende kuzvikoro zviri nani ngatidai it's me but aona tsvina marara ine mushonga vaenzana manje asiona iye kanenge achizvidawo kuzvidawo chinozoda kuti izvi zvakasangana patiktok ipapo saka mumonya tiktok account hanzi vakasangana kuchechi heredzo dzanangotsvuku ndokwavakasangana kowonya akaenda kungochi kunodii koshandirwa hanzi ndiri kunoshandirwa ndokwaakabva aonana anoshandirwa murume iye murumechi anoshanda kumatenga kumatracks and he was not like that I think tane 15 years saka ini munoenda kubasa munoenda kubasa maiguru 15 years that ndiendi kubasa ndiye akatondiregedzesa basa from day randakaroorwa saka muri kurarama sei zvinhu zvese zvazviri right I don't want to complain zvinhu zvese zvazviri right zvakangotanga kuchinja last year paakasangana nemusikana saka chidzokerai kubasa ka ndikutoona akatsama kunopa dashboard yemota yenyu kachitotaura zvaanoda chimba rino akatiti useless zuva rese pamba ndeti chakati ndakamirira kuti at least mwana wangu akaita right I will do something mazviona kakuti nyaya yekukurudziregai mabasa nevarume garai kumba anokuita achikorobhoka nanyenga muri kuzviona ka ari kukudai so because hamuna kana sendi right now you are depending on him kubva kusold muri kuda mari ndosaka kuitai zvese izvi nevanga muchishanda mune mari yenyu imimanga handifungi daimbokuitirai zvese izvi maitongoza kuti pack away pack out and go kutomupekera mumabhini eplastic ahembe dzake ka kutomisira mabhini eplastic otomuda
but inyaya yekuti makagara makabvunga kunzigara ipamba imi vakadzi vese, let this be a lesson to you all ladies vanonzigara pamba nekuchengeti. Unogara pamba gochengetwa 10 years 15 years, but murume anongonyenga cheteka unokwangwaya because unenge warelaxa uri pamba, hauna kana dobatsira kutengesa, unenge kudependa naiye kuti akutengere tomatis ne10 rand. It is true. Unenge kuti kana akasakupa 10 rand iwewe yatomumbisa dzako because ndiye apanofanira ndiya kuti gara pamba. Kana angonyenga cheteka chiri pasina mushonga anonga kadikiswa dzinonga pane pasina kana muchukuchiso kuripo. Varume vakanyenga vanopanduka guys. Vanopanduka. Inini mwana chitotsva guys kuti kwai mwana ambokura mwana ne1 year chitongoti mwana ne-condition. Saka bhara zvamunoti ungaita sei. Dei angasina condition inyi zvinatokuza kuti mwana 1 year something akura rumurai muone zvokuita. Rumurai mutsvage zvokuita because kuti murambe muchingoita kunge ameni izvo chero kuti tikuti chimbosiyai muri kwacho munogara kumba kwenyu kuZimbabwe kwamakavaka uko. Munenge muchirarama sei? Zviraramike ndachiita apa pa2 weeks iyo yenda nditori kuzva zvatotanga ngooma kuti usaitongonzwisisa kuti zvinhu zviri kufamba sei. Muri kuZimbabwe ikoko. Makavave. Saka izvo zvakana muripo vanenge vasiri vose kana muripo kuSouth Africa kuvava vanenge vasiri vese. Vanenge vari vese obviously. Saka asi kumba kuuya ake. Akumbanoya ipapa bhanga ribvunza kuti wakupi but inini pane pandambobuda handichazoenda hangu mangwana. Amuko kumba. Saka imi musikokumba kudaro izvozvi iye murume uyu kumba nyaya dzacho. Anasi paunatovatiko. Handiziva handizopupuriri munhu zvimwe vanenge vavese futi bhozi abva kuDurban handizivi kuti apa vachanorara vese kana vachaenda kumba kana vachaenda kupi handizivi. Abva kutripi yebasa. Saka pavaida kumba kwapauye. Obviously bhozi ndambozi ndicharara mumota saka maybe it's a getaway yekuti aende ikoko. Getaway. Pauye anogara kupi? Akaramba kutaura akamboti hanzi kuBenoni. Anasi arikutaura chikwema chisingaiti sikuisa lista remazita edu pano. Nhasi arikutaura chikwizvana chaito zveramazita edu pano achinyaradzwa kakunzi sori ako bebi wakwidzwa. Nhasi anochiona nhasi. Ine zvakaoma. Saka how are you feeling my sister? How are you feeling? She's too young for that. Machiri vanombozviteerera here izvozvo izvo vana vava2K. Saka inini muri kunzwa sei? How are you feeling? I'm hurt. Zviri kundirwadza. Ndikuzvinzwa. Zvinhu zvanga ndisingatarisira. But kwamuri henyu kamunhu wamina at least she's very supportive. Ndaona kuti munhu ari very supportive zvekudaro. Zvakanyanya. Saka vanhu vanotoshanda pauya mumuzivi tashandepi but kumakitchen obvious. Kumakitchen mukazotarisa uyu yake anoenda ndakaona aine cheuniform chemaIndia chehousemaid cheche aine twana twemaIndia. I'm sure she's a housemaid. But mashoko akuda ngokusiyira iye kuti ndikusimbisei ndei kudai so ndichavaposta hangu vese murume nemukadzi. Mashoko akuda kusiyira idei kudai so munhu wacho akuda let me be honest with you my sister. Hapana chamuri kupinda chandisina kupinda ini pano. Andika regai ndikusimbisei nedzangu nyaya. Andika hapana, there's nothing new chamuri kuenda. Ini ndakatopinda mumigari wese kudarika pamuri kusangana napo. Hanimona zvinodarika. Ndakambotaura panapa pandofunga bhuru wenyu uyu kana achikudza anogona kukudza makambotevera anokudzai. Ndakamboita zvamuri kuita izvi zvokutevera kumasure ndichivandira ndichirova indorova manje ndairova. Hanimona ndaivandira ndotokiya zvibhakira ndaita kuenda svikigwa kana ndambata. Hanimona ndobva ndokiya kushure murume wacho. Hanimona property ndaipedza nokuputsa mota izairwa kwava windiskirira arikona mani ndaipwanya but pakupedzisira ndakanga zvaitoita wese. Ndatosvika pakuona kuti hazvisi kushanda. Ndakakonosvika pakupera power ndiwe. Hanimona unotanga usingadyi ugoita senge uchaonda nazvezvi zvinhu izvi ugosvika pakutotadza kana kugeza kurwisa self esteem yako. Andika iye achitofara panenge achitokuona uchidaro aona wachinja anotova kugutsikana kuve satisfied kuti yes. Ndakasvika pakuti you know what, ndakasvika pakuona kuti yes. Ndakasvika pakuti one day ndikati naye mwari we kundosvikepi vanhu ava ka it's time for me kuti ndimbozvichuzawo. Hanimona hatichazi kuti ndakanzwa ndachitaura here something like in those lines. Hanimona ndobva ndachitanga kuzvichuza ini. Ndakanga ndozogezera pfimi mowa
ndakanga ndochipfekera pfini, ndakanga ndakuchita zvaasingadi zvaiti chakati ndandoita izvozvo. Andimaona handakajaira kuti ndoya ndichibvunzwa ajaira ndoteverekwa, ndakanga ndisingasaiti zvese izvozvo, ndakuita zvimwe. Godo rakatanga kubata, akatanga kutsvaga kuti munhu akuitei, asi kuna nyenga, asi kuna kugeza uko, asi kuna pasina, because time ndandiri depressed ndikadai ndisingagezika ndagara ndinatidresi ndokonovira ndidaro kana kubasa ndandinasaitiwo vanhu ndichingobigwawo ndiri kumba ndichikuda kubata. Handimaona so chinjai giya madha akatanga kutevera kuti asi munhu yako pane zviri kuitika chete, pane zviri kuitika wanika hapana. Handika paanoteverera kuti akugara kumba chikuteverera ka girlfriend ibva chakapopotawo. Handimaona kuti asi wakadzokerana nemukadzi wako seiwo zvototanga kupa chizvave kukoko ina handisi kuziva chinhu ndaindogezera tsini muri kunzwa ndekuti achiyamfirijuleawana ndakaisawo madoro ayangu imomo so ndandisingamai ndaimwa kana 1 kana 2 ndovati opinda andiajaira kuti akadai anoona munhu akasvuka musiso kudai wochimuchemera owana ndakadzifodora zvakatanga kuchinja. Handimaona ende I never stopped working saka ndasingamutevereri kuti mari ende ndazvo ndaingoita ndaida kutotenga hembe yevhutei kuti kukaurisa. Handimaona kukaurisa saka ndofunga ndopapa kuti muchienda ikapo pakuti you have to choose yourself first my sister, choose yourself first. Kuteera murume uchiteera nemagirlfriends uchitukana nawo ndoda kukuudzai it does not stop, it won't stop them from doing whatever that they are doing. Vanousiyana nenguva yavo, vachakonana vega, vagosiyana vega. Imi musiri involved, imi stay at home now that mamuza dai mamusina kumbomuvhira vakamuisira message ka dai asina kutukai makamisira message nchida kuti abvume kuti andana nemurume wenyu akapesera abuda musaka akapesera chikudza imanje kuti ndodana nemurume wenyu akuchikutukai. Andimaona so stay in your space. The best revenge kumurume is success. Do you know kuti nini pane pakuti mumba medu manga mine ndocha ndakapinda masmart TV, I think pakuhuriwa ndocha ndakapinda masmart TV paya guys achambopinda chikurumbira chidini time kuhuriwa yoyo. Handika ndaenda kuita zvinogara zvakadai ndakanotenga last number yesmart TV achiri kutotanga kupinda akati achipinda kati manecho vaiwaza the best revenge is success. Itai account yenyu mari yake yopiwa hai mari musatya kupiwa mari yake yo kana idye kutsenge hysteric but itai yenyu kuita kuti in case mangwana akasauya you are covered. Amuzombobesi nemunhu yeye. Handimazviona so ndo mashoko anoda kutsiura ende kazhinji chikurukuruka pase pane kuti muve stress dino zviraitira muchichema kumabhururu. Handika chishandisai mabvi ndongoshandisa mabvi enyu musati musabate mushonga paya, musabate mvura, musabate chii. Ndongo yekutiko zvino pamunochema channel those musodzi to God kuti Mwari musodzi yangu iyi ndiri kuchemera imba yangu. Handika sezvo muri kuda imba yenyu stereki ndiri kuchemera imba yangu, ndiri kuchemera murume wangu, izvi ndo zviri kuitika muri kuzviona. Handika ina handichakwanisi kutaura ndaneta handichakwanisi kutaura ndakudzosera izvi kwamuri imi ndichifight my battles for me chirwai hondo. Imi munoziva kuti Mwari ndimwari wehondo here? Munoziva kuti Mwari ndimwari wehondo? Munoziva kuti ndimwari wehondo? Munovati Mwari wehondo vanotuma army yehondo. Kune army iriko, kune maangels ehondo akamirira hondo kurwira vana vavo. Vanosimudza kutuma maangels iwayo kuti go and fight for this one, for my child. Vanokurwira hondo dzekuti you will be shocked magara kumba uchingohwa nyaya dzichiuya one by one kuti vanhu vaiva kunesana, vanhu vaiva kurovana kana vakasatokuvadzana kana kurayana kana kuti mwanoenda ujeri. Masimudza nemunamato right now chapo chisimudzai hondo idzi nemunamato. Challenge God simple ndo mashoko andokupai challenge God. Pane kuchema muchienda kumabhuru kwakanaka kumabhuru unofugwa nemhepo. Atika chero muchidzokera kumba kwenyiko zvino let everything go back to normal. Mukunzwa itai chidzokere pa normal muende kumba kwenyu itai magara muchikuitana manga muchibika ingobikai musisadza mumicrowave aya achitya kana manga musachamubvunza. Handimaona mogeza mugezero chaiwo musachamubvunza machitsara ino kuti zvakaoma isu chizile chandikutaura izvi because mimi ndinoda kutoziva but try kana zvauya kuti muda kubvunza torai mvura muise mvura mumuromo kudai so mofunda. Kana makafunda mvura kutaura anoziva mukawauti muri kuzarigwa torai mvura moisa muromo mofunda dai mukaona machakataura conversation iyoyo motaura kuti handidi kuzvinzwa. I've made peace with that. I don't want achikobuda pamabvi torai bhutsu iyoyo kubasa safety shoe chemai makabata bhutsu iyoyo torai mapenti waya muzoti akanakwa ndiwo anopfeka achienda kuna Pauline chemai makabata mapenti wayo. Pauline, there is nothing dangerous like a prayer. Handikuda kutukudza mai avo kwenda
hatina kuatendai kumupostoli tikadai tinawo manhamba ekutogona kupa utendai kumapostoli handika tinadzowo nhamba dzeng'anga dzotogona tidai kung'anga idzi vakandotigwa mahara futi anoona but we are not telling you that now the big and the most devastating thing war ndiye munamato paunochemerwa munhu achipfugama achikunamatira paulinika chitanga kutotya iko zvinezvi because kundo kune hondo imwe yasi yamanga mishita yekuchinjana yanga iri hondo dzanga dziri hondo dziri right dziya dzekutukana nemashoko aiwa because muri vanhu kamwe chikochinyanyotana aya tingowanzirana iyi manje yekuti kubva nhasi vakuchikunyararira vakuchidzila newe neprayer ka iyi itye ivhunduke iyi if I were you Paulinga I would live before muchandana and I'm not saying kuti mindiro inopindigwa mangwana kana next week zvinogona kutorera kana 6 months kana 3 months kana gore kana mwana vakada havo kana next week anoona kana vakada ngokuitira ishoti kati next week kana gore but Pauline kana zvouya kana hondo yamwari youya unofunga kuti waroiwa usina andiona because kwa hondo yava kusimudza ndoga ndichona chini guys ndai prefer munhu anoya direct topedzana nasiyasiya tichionana kana chikumbira munhu akandipindira muclose ndinavatira kudai soka I'll be very much worried guys because life yako inokukanganisika kuita upside down inomira kuti nti kana rufu kufiwa chakunofiwa kuno marufu runokuchistemba ruchikonzi ruri kuuya ukoita chikubva nekupi kune mumwe munhu ari kuchema uko misodzi yeprayer haina kunamira zvakanaka guys haina kumira misodzi zvakanaka misodzi yekunamatai saka madam go to your closet it's time now muchitanga kunamata munonamata here ndinonamata makwenda amachinja voice pamatara tindonamata munonamata kupi mata 7:50 at Adventist. Alright, apana chakapa kunamata kufugama 7th day ndozatika handisi yangu kuti munhu I don't know how you pray handika but kumakushandisa mabvi enyu vanhu kunamata idunga munhu handiti zvechechi ndangobvunzawo zvangu but kunamata idunga munhu makushandisa mabvi enyu kana muchida kuchema chichemai makafugama muti ndauya pamberi penyu mwari ndopandaazochemera namudambudziko rangu muri kuriziva uyu murume uina pauyu muchimenchena nemazita avo muchiudza mwari zvamuri kuda chaizvo zvitike musavavanzira because mwari is like your dad is your dad actually your dad you go to him and say that ndokumbirawo mari yepapedzi that ndikumbirawo mari yebhutsu vanotokupa because ibasa ravo iroro anoona ndo basa ravo ndetire kusapota vana vavo rekukupai zvamuri kuda saka you go there to God and you pray and you tell him zvamuri kuda that's his job to give you what you are asking anditika saka musainya kuvhunduka police wewe muchadzoka zvenyu panapa 10 kana yakwana hapana anohamba kana pamukadzi wakachiti ndikuenda kune mukadzi social media munonyepa kuna zvakadaro musavhunduke zvenyu kuposta ndichamuposta nditika thank you my sister right pane mumwezve handichazivi mirai mboona pane mumwe ambonifondera chiti kwanzi arikuonoda munhu wake Hello, kuri saisi Smail ndazama kukufonera ndikaona haisi kuita through phone ndafunga kuti maybe muri kutora makosi. Network yangu iri kunetsa ndakateerera live but network yangu iri kunetsa and ndatangira nyaya pakati. Saka pawo munongoti pawo ndokumbura zvokuona foto rapawo kana munaro. Ndokumbura kuona foto rapawo kana munaro ndisendere. I'm suspecting someone anonzi Pauline but yeah. Okay. Pane mumwe anga achiti arikuda kufona seti apinda kune ivasikana kuti tisadzokera kune iuyu mirai right ushu ndakubatanidza nyaya idzi guys ndakubatanidza nyaya idzi yave kwavari munyika I don't know but ndavapa kuadvise kuti ndivazame kuvadzikisa mwoyo wavo Anzi Nagai too, why do we have to pray bed? Why do we always pray bed for the side huku? No. Atisku pray, we are not atina matira zvakaipa. No. Havasi kuna matira zvakaipa, you're getting me wrong my too. Vari kuna matira imba yavo. Now muimba mavo kana chiudza Mwari. You pray and you mention names. Imba yangu iri kukanganisika because of Pauline and Munjeni. Andindizvo you are praying so hausikuna matira zvakaipa Mwari restore but Mwari ndimwari vehondo manje handiona pavanenge vakurestore ipapo zvinouya nehondo kana vati vari Mwari vehondo kana vadecide kutumira hondo ikoko kunoitika hondo pauviri hwavo because mai vari kunamatira imba yavo saka God will answer the way he sees fit
andiona vanonamata imba yavo hatina kuti vaende kunonamata kuti mwari vanhu ngavaurayane kana kuti vanhu ngavafe kana kuti vanhu ngavadai so no hazvisirizvo kuri kuitira kumufonera seiko zvobhuwa mufunge ndivatori pastress chaiyo shemu. Hallo Yala ndikukunzwa right ndave palive manje ndakuchifunga tichifonera nyaya yako chitaura nyaya yako tichinzwa tione kuti tadzifambira. Alright sisimeri akabva ati ndashoterwa nemari yangu aiwa wakuudza vanhu ka ukati akabva ndati ani wakutenga kutaura nyaya yako sezvairi uchiudza vanhu tiri palive. Alright. Nyaya yangu yakamira yakadai so takavhura group last year tichiti tiri kuda kuita zvekubatsirana kuenda kuteki so rari group revanhu 6 so takazodecide kuti munhu nemunhu azvitire visa rake then tozobatsirana mari yemaflights ndobva kwatanga 2 Ivy naEsther wekubotswana. Ivy ari kuharare saka Esther visa rake rakabva rarejectwa akatoti vasikana visa rangu raita serarejectwa saka hei zvatodhakwa saka pakarejectwa visa raEsther vanhu vakabva ngoti ausa makwesha mbakakati mama mavhisa anozobuda ipapa so Ivy akazongoti rake rabuda ende hapana akambofunga dzekuti chichi isamukuti one visa rako ndobva ndangomuti inini hangu amsi willing kukubatsirai vakoma mari yenyu iri kushota nemari tikaishora ne200 ndikasaka muri kuenda rini tikanzi ndiri kuenda muna November ati ndiri kuenda muna November uye asvika haana kuzoenda ndobva ndati saka muchaenda rini ndakufunga kuenda muna December uye asvika ndakufunga kuenda muna January indakatozopesvika pakutoita visa rangu ndikauya kupi ndikauya kunokuteki ndati koimi muchaita sezvika ndakufunga kuenda muna March ndati manje mavisa esvo ano expire after 6 months muchaita sezvikanzi kana rakuexpire ndopandicauya so from then ndobva ndazongoti since kana imi musasauyi vakoma chindidzoserai mari yangu svika alright ndokudzosera chindipa nhamba yeeco cash yekuisa mari ndobva ndamupa nhamba yekuti aise mari eco cash akati nditipa eco cash izvezvi zvindoisa haana kuisa iko zvino ukamusendera mameseji achadai makozi angu adai saka iwe kongoona vhisa racho inini wakanga uchiti wakuita dziri naye wakanga wariona here kuti rake vhisa rabuda rekuteki handina takanga tine gurupu kakapesa Lloyd wacho aititira mavhisa so ati hapana munhu akambofunga kuti ari kunyika takangoti mavhisa adi abuda uyo rarejectwa tazviona saka akatomboapply here kuteki kwacho ndakazofonera Mr. Lloyd akati ndambozviziva hanzi anamboapply akaapply ndiSR 1 saka mini takagara ida kungokusikama mari kamunhu ndo zvakatotaura Lloyd akati ndakatozomufonera Lloyd ndikati Mr. Lloyd ndodesvikanzi no trace aiva anambovo apply visa wakamupa mari stay akangoya akandipa mari yawo wakati iwo wakutanga process ndikati yes ndo the same time ndakamupa mari zvikanzi haana akatoya achitobvunza zveSpain anamboti zveteka haanamboita zvekuteki. Alright, what you ask for the trigger and for the kingdom comment section. Let me try to get hold of him. Alright. Okay. Right. Ask Davira. Right one. Smells nice. Take you down on wood, Dashabi. Crown Jagamabat.
ndambomisira message yakadaira nawo haachabati mafoni vachinoita ndichiti vacho vanenge vari pano vanona ndotinonetsa vacho vanenge vari pano vanonona ndozvionetsa vanhu vacho vanenge vari pano ndametsera message yakandidaira but now vanhu vacho vanenge vari pano maona ndozvekunetsa no zvakaje ndokuteka zvibudisiriti because mugroup mavo imomo vakutoti munhu aifanirwa kutanga kuitigwa rakaramba kubuda handizivi kuti visa rekuteka rino handizii rakaramba kubuda rekutanga handi munoona kuti vakutipa basa rekuda ngovaposta vanhu ava guys muri kuonawo kuti vanhu voda ngotipa basa guys kungotipawo basa rekuti munhu angopostiwa shuwa he kuti hapana tango yangotaura kuti ndomupa mari yangu mari yake ndomupa rini adecida kuti regai ndiposti wangu ndionekwe pasi nenyika yese vanofunga sei guys pana kuti ungotaura kuti ndomupa mari yake pakati hauchakwanisi wotsaida kuchipostiwa kozha amen rikaiti goona kuti gemu rachofa ameno ndozvada kutongoita ndokwaya kutoenda ese uku ndingagoni tazamawo wani kuti auye titauri ndofunga vaida kutsvaga mabasa ekanonohuta achatobati foni yasingaziyani ngasikazobati ndambomusira mameseji atopindura kuti ndiani handida kutomudza vangu ipapo kuti ndinhingi hello esiv yes iv reconnecting network angadaira hanzi I don't have data saka toita sei pasina data toita sei toisa maaudio alright iv it's okay ndinonzi sisimeli andiona ndinewe munhu auya kwandiri panapa pane mufananidzo yako ari kukumbira kuti tihwe nyaya dzako dzekuti anzi makanga muchikandana mumutambo kudi anonzi Tracy ukatora mari yake kuenda kuteki saka anga achiti hauchapinduri mamessages ake stuff like that saka I just wanted to know kuti wave papi ini mapicha ako ndinawo mapictures ako ndinawo ndinonzi Simeli Diaries so taida kuzati wava papi nemari yake uchamupa here ende achaiwana rini ndo nyaya yacho iripo then tozotangira ipapo ndamisira message rikayaverenge message tione hai zvakaoma aiwa haisi hatisiri data uyu yakadai hatisiri data ndamisira voice note rikayaverenge ini zvemaraunzi achatotakautaura kudhara ameno regai vatambe maraunzi avo zvinonetsa zvinyaya kuti dzinongoya yako zvine zvimasana kana ndakamboitaura paneko zvino handimbokubatsiri ndongotarisa handimboibatsiri nguva yachitwai ndakapiwa ndakapa mandaipa mari munhurume ndaidliwa mari saka isitaimbokudzai kuti mazano murume apiwi mari usadliwe ndondidliwa ndakapa munhu akati kuri kuindiswa kupi kumavhiza zvine laki zvezvekudzoserwa mari mai vava vakauya panapa vachitaura kuti ndakatorerwa mari neiyaya yeagenti vachida kunzi vakuenda kupiwe maiziva vaya mai vaya vemari yavo vaya vakadzoserwa mari yavo yose zvine laki paya pandakafonera agenti yacho ndikadi vakadzoserwa mari yavo yese ndaitopiwa mascreenshots ndini ndikatoti ndipe vakatondipa 10% yangu yekutanga yechitu havana kundipawo naivo vacho vakapiwa mari yavo havana kundipa 10% yechitu imi mai kana makanditarisa kuti ndipaiwo 10% yangu yechituka pane first payment makandipa 10% pane payment yechitu hamuna kundipa 10% saka mati zvinozofamba sei ndo tichoramba kubasa next time
hamudi kuobatsirwa next time anomuchabigwa futi techingokuza everyday musaita hakuna zvemavhidza iko zvino hakuna UK iri kutora vanhu moenda kunopa mari tazvitaura pano moenda monopa mari todzoka futi bheki kunoku tadzoka futi bheki kunoku totanga kunesana navo mahara aiwa kazviti 10% kana yambudeko ndoti mari yoyo uye kwandiri ndoti mari iuye kwandiri izvozvo kana yanzi mari yochiuya yosvikira kwandiri ndokutumira ndotanga ndatora yangu 10%. Vakadzosegwa vakadzosegwa mari yavo 50k vakadzosegwa yakadzosegwa ari kuti achamboverenga ake achamboteerera voice note great you kune inonzi Elowa Brody adligwa hai regai vadligwe amene avo regai vadligwe zvineinesu regai vadligwe kapindure kamukadzi uyu ari kupindura ari kutaipa regai tinzwe ari kutaipa maraundi achandotyisa isusu zvezvimuno mutinge tichitoda kutoti dzimungwana choda kuti ngatitiutsvage vane muuk kutamba navo at least kana ma1000 pamwedzi hanimuona muchiisa kana ma1000 pamwedzi asi zvakutyisa kuzi munanongofuma akadzokera kuafrica unomuoneri guys aitokitsvaga kusouth africa ikoko tikakuwana asi makadzokera kusouth africa mamukandira vatatu kuti muri 20 mamupa mari yake ma1000 iwayo amba na 20,000 yake pounds anongorova pasi apindura hanzi mari yake ndinomupa zvinhu zvasina kundimirira zvakanaka okay saka manje kana zvinhu zvisina kumira zvakanaka handiti unotaura naye here naiifi womuudza kuti zvinhu hazvina kumirira zvakanaka mari yako ndinokupa pakati womupawo mari yake zvino zvakanaka here kuti uzofuma uchitreda everywhere picture rako uchinzoka zvinozobuda here hazvina kunaka ndanchikumbira kuti utaure naye taura naye can you please talk to her and assure her kuti kumupa mari yake ndi uri kumupa rini kweyo mari yacho unomupa rini kuno izvo zvakanakira kungoti mari idzodzi handi kune mabhengi aya masavings ekuti exactly ela kune mabhengi masavings aya ekuti bhengi rako rinenge rine masavings akasiyana siyana unzi tora saving iyi tora saving yebonus tora iyi yesaving wati unongona kuvhura iyoyo andiwana unongona kuvhura iyoyo ndozvivhurira mochikanda woita debit order yema500 every month vachikuchengetera mari yako kana 1000 every month vachikuchengetera mari yako ukatosevha imomo zvakatoendeka wakadaro hauna stress yekugwa nevanhu zvemutambo izvi zvemaraunds izvi unonyura ugochema aitoona ari kumboteerera audio ndofunga kune gezi nyaya iri kunzwa iyi kune vakadzi vaurayiwa iri kupiko nyaya iri kunzwa kune vakadzi vaurayiwa kuno kuuk iri kupi nyaya iyi iri kupi kwa kune vakadzi varobiwa kwai vaita sei iri kupiko nyaya iyi naiwe ela iri kupi kwai pane vakadzi makeara ekuzimbabwe arobiwa aurayiwa here kana kuti anzi aita sei ameno zvambotaugwa pekutanga iri kutrenda kupi kuina handisi kumboiona wani yacho iye angati hanzi hauchapinduri makozi ake ndo zvaataura ini ndosva zvinhu zvaataura kwandiri hanzi makozi hauchapinduri orit saka next week yamacho yemonday I'll keep the date ndombomira kuposta tombobata takadaro kusvikira next week monday yacho toona kuti zvafamba sei then totangira ipapo let me talk to you kwai ndomupa mari yake next week nemonday saka tombomira hold takadai kuyanzi mari next week nemonday saka tombomira takadaro hanzi mari next week nemonday saka tombomira takadaro tombomira kumuposta uyu tiwe kuti allo right hanzi monday
Alright. Okay. Hanzi Monday ende reply kwai just nanimira zvakanaka. Ndamuudza ndikatomira tonzwa kuti zviri kufamba sei. Monday yacho kana asina kuuya tochimuposta. Ndamuudza. Ari kuafrica ndiri kuno. Unokwandudza neMonday yacho kuti mari yavo yayo. Taura naye hanzi nditaura newe ndimuisire message. Alright, sharp. Right guys, muri kuti nyaya yekunzi yaitika kupiko ndifonaiwo zvetinzwe guys. Timbowanyesa tapinda munyaya yemawiki. Gandiudze yaunze matsikwana acho nemauya acho nevanhu vacho. Alright, pane munhu andisira message guys, kwai ndiri kutsvagawo branch reMasowe kwai kuLeeds. KuLeeds uko kana muri kuziva kunoitigwawo Masowe yenguo tsvuku kana yenguo chena, please mutiudzewo. Kune vari kuda kuenda kuchechi yekuMasowe, please as a belief mutiudzewo. Anditi please tell us kune vari kuda kuenda kuchechi. Kana mave ready wave navo vakadzi chinodudzwa ndobva ndatenga kutaura topic yacho iyoyi. Right, chitai guys, chitai tuone. Tomirira mandezvi. Guys, chikwirai tiwe kanyaya yevakadzi vaini tovhunduka iyi. Imaiwoneti nyaya iyoyo. Irikuitika ipi nyaya iyoyo? Ini zvimapeji pezvi andipozvioni ndakazvibloka andipozvioni. Chifanai tiwe yamwe kutaura guys kuti kune vanhu vaurayiwa kunoku. Ndeipiko iyoyo? Hanzi okay nhasi or aiwa zvenhasi imawiki. Ari kuti ndinofanira kumbounganidza matsikwana aya nemalisutu aya. Hanzi ed, alright. Let me add you, Mama Hazel. Hey, dear. Hi, Sis Melly, how are you? Good, and how are you? Gee, what's going on? Well, basically, vaibva kubasa, apparently. Hanzi vachibva kubasa paipa they vakaitwa kuambushwa, like kubatwa nkunzi, you know? If I can put it in the way that everyone can understand. Hanzi vakabatwa nkunzi. Vaka, you know, and vakomana ivavo two hanzi ndo vavasecha. Vava stabba. One was stabbed akasiwa pa floor ipapapo akazoonekwa nemunhu waidarika ndobva azoda ambulance yakatorwa. Then the other one akaonekwa ari muriver kuBirmingham uko. It's on the Birmingham news, that's where I read it. Saka zvakaita kuBirmingham izvi. KuBirmingham, yeah. Mazimba. Vasikana two vamazimba. Navideo kuwadona seiko naimi. Naimi ende zvakaoma. Naimi ungabva kuuya kuzotipuzwa South Africa kuya kuzopondekwa kuno same style yatakatiza South Africa ndo yoyo yaopondekwa kuno. Dzoka my sister, dzoka Mama Hazel, dzoka tuone. Naimi. Samini tuwadona sei pane mwafonye. Well, no, because ndafunga kuti zvona can minimize and then read the news. But yabva yadona pa live. So I realized I can't do it. Yeah. So why not something kasekerere? You know, I went even per Facebook and I found her name, but I just couldn't say anything, obviously. So the other one is dead. Morifa. And then the next day, and this happened Tuesday night, I believe Gutanga Katofeka my uniform. Because by news, patotaurwa ne ke home yavanoshanda. Saka muri kuti kuko ari kudzari kuICU ndopi? One of the girls, there's two girls. One akastabiwa, she was found unconscious that same night. One akatandwa kurwizi afa. One akasiwa rupenyu. Yes, there were two girls. One was stabbed, akaita unconscious, vakamusiya ipapo. Akazowanikwa that same night nemunhu waitodarika. And they akabva abatsirwa immediately. Then the other one, they didn't find her. They found her the next day then. Ari muriver kuBirmingham. Pakawanikwa bhodhi yekutanga nebhodhi yekuriver yacho iri padhuze napadhuze. Kuti vakatoinda nayo. You know kunoku is the canals. The canals. It's not like a river, it's the canals.
yanga iri kure nepakawanikwa boarding. I don't know. It doesn't. Pa news, pa Birmingham news. Actually, it doesn't really say how far apart is it, but I'm sure it's in the same area because how can they carry mono? Ndikufunga kuti vakaita naye vakatanga kumurepa pamwe. It could be. They don't really say much. It doesn't say much Nyaya about it. dzakafanana idzi chandakaona UK yenyu idzi nyaya dzakafanana idzi havabudisi information yakakwana. Vanobudisa information iri hapo. No, they can't budisa information yakakwana in the first, because this happened on Tuesday. Saka havana information yakawanda up until vawana munhu wacho. Ende mwana yaramba achingodonha pa ndiye anotora information. Kendi mutsvake adzoke. Mama Yezo. Hey, tarwadziwa vasikana. Hey. Uchibva kubasa mamai mwana pamwe vasiya vana kumba vainge vakatora vana vakamirira vana mai vari musi vakapa. Yeah. So yeah. Kufaneke kudonha sei kumwana. Send that request tione futi. Mama Yezo, send that request tione. Tikuramba sei. All right. Guys, imbotiudza vane kuuk I think there's someone on the voice because they keep calling me. Alright. Zvakabhoitika here kunana UK izvi zvakadai izvi? It happens. It depends where you stay. Birmingham is not really a safe area, to be fair. Birmingham asiya motili second largest city. It is. So kune crime kune vanhu marudzi akasiyana akawanzeko. Yeah, and everything is mostly it's all foreigners, you know. Izvi hazvishamisi zvipamwe atogwa nemadependent akabva kuSouth Africa ikoko. I don't know. And it's here, but Birmingham, there's everyone is there, literally. It's like, you know, it's you know, everyone, every continent is there. It depends, obviously, where you live in Birmingham, but you know what I mean when I say Birmingham. Nokuti takambotaridzwa kuBirmingham noko takambotaridzwa rimwe flat so kuBirmingham koko pane takambotaridzwa kumaflat so kwakamboita jangi so kuchitobuda kuchinzi kunogara nemadrugs ikoko kwakutoiti pachingoti maflat akawanda uchinzi apa haufambi kana nechii ndikati imi munozati kuri kunobiwawo zvikwama zvikanzi even kuLondon is there. It depends where the area is. Vanototaura like ukaenda paoffice of statistics inotokudzwa kuti marough areas ndeakupi, magood areas ari kupi. It happens, but mostly it's normally game crime. It's rare for just vanhu vari kungozvifambirawo. Wana, this is quite new for me, mawana. Kuti vanhu kubva kubasa jai guys, come on. Yeah, this is quite new. Normally in gang crime, my game related crimes. This was shocking to my spine, to be fair. Kusaka chinhu muchadzaona kana tsvuka chichobuda zvinogona kuti vemazimba zvechokwadi akabva nepaSouth Africa pajara kuita crime idzodzi guys zvekwamwari mirai ndimbokuudza imwe story handina kutaura zvakunda. I wouldn't put my pin to that, Smelly. But you never know. But I wouldn't think of that though. I don't think like that because you know pane zvinhu zvokuti handisi kuti ndizvo zvakaitika but ndiri kungofungira zvinogona kudaro. Pane one guy yeah, although akati Birmingham kokoko akabuda nepaJosa andika awana munhu wake ndobva vaita zvese weddings stuff ndokubuda nepaJosa pachida kuno kuUK andi anogara kune mumwe uchana chetauri town auya kuno but kuJosa ndio yanga iri life yake ndio yanga iri lifestyle yake and havasi vemasiyoesa ndio yanga iri lifestyle yake kuti aibata nkunza achidini achita izvozvo zvemadrasa achidini asvika kuno kuimagine ajera life ekunyikikiri akanobata chimbuya murodi chimbuya ndokutora iPhone gaya zvakajaira kupi kuJoni makamera anononga kungoti munhu angagara atoita mapepa atodini muno matodini andimona akabva angobatwa akatoenda kujeri andimona akatonosevha kujeri ndofunga I think about 12 months here akabuda ariko muno arimo nemhuri yake noti asi havasi vemasiwo ese so I wouldn't put that past no you wouldn't. No. Because
mukatosati iva kuzotiwapo taura chokwadi pakazongopindawo hapo mamacosb takubva kunigeria abva kupi tasai kana macrimes ekurohwa kwevakadzi mumba kana ekuuraiwa kwemapartners mumba kana abva asumuka ndikana kuti ndinangu tisingakunye pamene. No, you're right. You know, and I like commentator one of the ladies there, Kuti, with especially now with the financial situations and everything going on, Akusisna Mabasa, I know that people are struggling. People are struggling. So the only thing that people end up doing is kubatava nunkunzi. Mwana, just the same as vanwe kumba kwenyu kwa mnova kwa pachipinda mu South Africa, and then they tend to fend kuchaga kurarama through doing that. You know what I mean? Asina kana kuti anzi mabasa akusisina naye mamarezo unorevei mabasa tongona achiadvertiswa everywhere vanhu kuno vanoadvertisa kuti tikutotsvaga vanhu vanoda uyai mukwire mutakure mabhokisi apa tiri kuda vanhu tiri kuda kuemploya apa pagedhe chaipo kutora vanhu ipapo saka mabasa kuti hakuna ndiapa nanenge vachira mabasa akadii hakuna sismele to be fair. Kwasiri mabasa azere. Things are so different from I would say maybe 5-10 years ago. I would say 10-15 years ago, as compared. You know, I don't want to blame my COS or anything. Don't take things wrong. But you know, when the immigration is crying, because now when you go from the Panapa we are hiring. Apo we are hiring. Kuma industry Panapa Panapa we are hiring. Mama shop church we are hiring. Makeo church we are hiring. But who hire person was showing the interview. Papi, Mama Satiko de happy. Mama Sa Ariko asking time room venue. Bedan. I want to sing. You know what? They are two. Mabasa, yes, Ariko Jao, but most of them, they don't want to work the dirty jobs that we can do, you know? Yes. And the yes. other thing is, if what you I say said, that, I can agree. the cost of living is so high. It's literally so high. Like, because, you know, Awara at 3.2 mag rent, mortgage and stuff, and then you're left with nothing. I'm not justifying crime, don't get me wrong, but I'm just saying... No. Tukunzwa. Maybe the cost of living now it's high because everything has gone up. Yeah. And then, you know, there used to be so much crime, but most of the time it was gang to gang, you know? And then it goes to 1 or 2, but crossfire. But this of robbing people like this, this is so new to me and it's scary. It's honestly. Anzi mashifts ari kunetsa kwamuri manesi imimi zvikuru sei vari kuma agents guys izvi zvinhu tinozvifollowa tichizviona antika manesi dzakawanda angachishanda nema-agents you guys kwavanoshanda you were getting paid per hour mari yakareba mari yakasviba maprivate enyama mchitayaya anditi now they really opened for vanhu vakabva kunze manesi avakatora mamwe ayaya akabva kunze akapinda munomu saka maagents akuti mashifts vachizomawanda manje nokuti wakapinda karimemba kwakapinda vamwe vakauya vakazara vakapinda manesi akawanda vakanga vakanditiza kunhs imimi mukaenda kumaprivate anditika ndosaka muri kuri kunetsa kuti muwane mashifts because vakazovhurikwa vamwe vakapinda vakatogwa manesi akauya handichimaona nemacosi ari manesi so mashifts vakabva vapinda vakanotora nemari iri pasi pane zvavaipiwa ndochokwadi chiripo but kumanesi ndoku kwamuri kuti kuri kunetsa but kuvanhu vanongo kuti vakeara zvavo kana kuti vanotsvaira kana kuti vanotakura namabhokisi kumawarehouse kana kuti kuri mabasa azere guys azere nevanotisa pamagedhe chako chaiko manesi ndinokunetsekana manesi because of reti yamanga majaira handika kuma-agents kwamanga muri handika zvona but vari ku-nhs yeah, obviously linking it back to what happened to our two sisters and I wouldn't think this would have been a professional who would have done this crime to these two sisters. But pay we cut it down. Yes. Ndovumelana newe ipapo. Pays cannot cut down. Pays cannot be cut down. It's inflation. Things are getting expensive. You know, problem is when they put the pay up, auntie, they are not putting the pay to meet up the needs. It's not leaving us with at least a little bit money to save. It's leaving us with money. But anyway, that's not the story why we are here. The story our two sisters. Yeah.
Yeah, you know, Sis Melly, you know what I was saying? I was just talking to my sister and I was saying, Kuti, I'm just praying and hoping Kuti, it's not our Zimbabwean kids who would have done this crime. You know what I mean? I'm not happy Kuti fighting a crime, no. But I'm just saying, Kuti, I'm praying Kuti God, let it not be our children that are crime. You know, it's ndarwadziwa mufunge when I read the Azvorwadza. story. Imagine kuti izvozvo pamwe vanenge vakauya nevana anditi ari maCOS akauya nevana. Vana vasara vari kumba apa paya. Vakamirira kuti mai vari kuuya. Mai vakaenda kuti chivafa. Yeah. Vana ava kwakutoita sei right now? A government atopindira anditi. Exactly. Hanzi no, it's not inflation pay. Aiwa kuma agents anti mama maipiwa kana £30 per hour. Ndo yakaslachiwa down kakuma £20 per 22 pounds per hour. Don't cut here to kutaura I don't have to mainisha not my mama is of phone to say I don't know what happens. Hey, I'm not saying to guys in makagisuka masalad, but kuma agents kwa maisha anda ka kuma itapla mari chayo shindu guys. Per hour am I gonna shanta kana ma 30 pounds per hour. Ndo yakabviswa yarichitwa iko zvino nenyaya kuti kwakapinda kavanhu vakawanda makunzi mupinda kuma 20 koko 20 per hour 21 pounds per hour. Hamene kuda kutaura zvansingazi ndongozvionawo pane ndichingoverenga ini ndichingoresearcha paya ndichingosangana nazvo zvinhu izvi saka ndototaura neconfidence because ndakazviverenga ndakazviona hanimaona ano chichikuitika wawaiko ndaona wadonha futi ndaitowana munhu wekutotaura naye panapa wabva wadonha panewo handisendopiwa mafoni exactly Jojo, thank you. Inangu yatakuona ndakuona yakanzi 45 ndaona yakanzi 30 pandakaverenga yakanzi 30 pounds per hour vanhu vaitochema iyo yanga itoti article yevanhu vaicomplaina imimi manesi vaicomplaina ipapo kuti takakatirwa nenyaya yevanhu chichi vakapinda chichichi andiona so vachita kutsvaka iwana ma30 pounds per hour kuma-agents stuff like that. But now even if you apply for NHS right now vane vanhu kudhara they are taking ma-foreigners iwayo they will not employ you, they will tell you you know zvinhu zvakadaro ndopadaitozviverengawo ipapo because nombofanira kuti tichiita catch up nezvinhu zvemunomu tichiona kuti chii chinenge chiitika what's really going on ndopandakazviona ipapo hanimaona saka kandinoona kuti unoziva kuti atotaura iwa taisvika kuma-40 imagine guys 40 per hour obva arova 12 hours dzake obva aita 48 hours dzake pamuvhiki atori bhoko hanzi naroman sauna it was 60 imi guys kwanzi it was 165 pounds per hour guys and by then I think payakati 65 pounds ka yaitenga zvino akasina kukwira kudai saka ndipo pamaita mari papaya kuchinzi kuchando kune mari kuchando ndipo ndio time yachona zvinhu zvaka zviri stable zvinhu zvisina kukwira you know so people could afford time ndosaka vanhu vesitime yayo vanhu vaimhanya kuti kune sinuku hanzi most agents nurses are lazy. I don't know about that one, J. Jacobs. I don't know about that one. I don't know. But now, guys, kune NHS mimi munoti kune akuna mari yakawanda. Atitika. But kune ma-benefits akawanda. Ameno zvazvisina here. Ameno azvisina here. I don't know because meme chiti ku NHS hakuna mari yakawanda kudaro kune maybe amene kuti mari per hour asi kunenge kune ma-benefits ariko asiko kuma-agents and now that mabasa ekuma-agents aya haachanyanyi kubatika zvokudaro andika because vakuti tine nyaya yekutora mari saka asi vakutora vanhu vavanobva kunze vanoti vakanzi from 40 pounds per hour obva uya onzi tokupa 20 pounds per hour anoenda half the price anoenda and for an agency the money is not worth unless you climb up the ladder. Okay. Hanzi pasese chapisa zvatooma kudhara dia zvakatooma hanzi it's true sisimeli NHS board zvekuti their pension is out is one of the best. Yes, I saw that ndakazviona izvozvo. I saw that ndisati kuda kutobvunza kuisa kwamuri imimi manigiri manesi nyaya yacho ndatoipiwa neyaiswa kuSimple Life. I'll go through this.
takamira vasikana vakolektwa venhikikiri vemahesta kana vasina kuunzwa nhasi titoidzoka nayo manyaya yacho mangwana but nhasi friday kagaisi ngatimbopindai mune dzemujolozve. Hanzi NHS are guaranteed shifts, use agents as a side hustle. Okay, saka uyu ndeokwamai murungu uyu atumigwa 15,000 ndoyatumigwa so far, atumigwa 15,000 namai murungu kwasarigwa imwe 15,000. Saka ukwamai murungu anoisa message izvozvi 15,000 chamwari chiri pa 10% yangu kasha 10% chegaiti fone tiwe chite kuhwa kufona unuwaiwe nereport back uri right mangwana tobatsira nesimba. Hello dear, ndaona kuti wati waisigwa mari vaisa 15,000 maswera sei waswera seya vaisa 15,000. Okay, saka pari imwe hanzi swa 15 ndichakupa, but I'm sure I'm going to give you mari yako semapira wakandiita, saka hangu handinazotafana kupikisana nawo kana kuti kudii ndikangovati it's okay. No, that's not a problem. Chatongoda mari gaingodzoka chero vada kudinga vachimboya saka mochikandawo 10% yangu yasokutana kwatakaita. Handina problem, isaindisi. Ndichakupa akaunti yacho yekuongoyo handiri kuSouth Africa unokukanda kuFNB haisi nyaya. Aindoisi. Alright, iri bhodhi ya titomirira 15 wacho towa kuti haufani. Ndechikuupdate hai saka vaisa 15. Aiwa, no problem. Nongoitsawo 10% iyoyo i15 then muzoisa imwe uisa 10% iyoyo inenge yaiswa mari yedu yapera because tiri kuda mari yedu yakakwana. Alright, no problem. Musikana wacho nayo vamupa mari yake yese. Ngauye sviko uripi ngachiuya ka. Ndo zvakaipa izvi. Unobatsiga kuwa mari yako uchauipa 10% yangu. Guys, munozoti chaitika manje kune problem yemusikana uyu. Akuti pane shamwari yake yaakapawo nhamba iri kuUK iko kakati hanzi ndiye muridzi wemari, saka ndiye musikana wacho naye aisirwa mari yacho naikoko, saka from there ndiye akuzomisira. Saka ini nochona kumakusenda nditohesitita kuti munhu achitapiwa 15,000 kune musikana uyu, ndisandaziva kuti yapiwa yake. muudze kuti tikusimena kuda 10% yangu nokuti zvazvinoita handimbo zvakawanda kaita chandozoti uchadzoka hako zverimwe gore futi nenhamo handinda kuzivana newe. Muudze kuti 10% yangu ngaitouya zvindisa account number ise vanhu ngatimbodzidai kuita honest. Haungagwadzino kunipa ndizvo ndatove ene mememurungu mungai nenyaya iyoyi ndatove ene handiti mashona mari mapawanda mundipoya kundira pane meseji avanditumira vachadza kuti reference kuFNB hanzi kuFacebook wakainyepa kune vanhuvo kuti wakandipa chero vakakurafura vakaita sei hazvisina nebasa chatongoda kuti mari idzoke zvokurafurwa chagara chimwe ndadove ene so ndikuda kwei hazisi nyaya iyoyo mari ingaingouya bata bhuru rako muzotukaita simeni ndipe 10% yako rondokuyanika. Ndimudzi asi musikana wacho nawo handina zvaangori rega ndimunzwe kuti anoti kudii. Oraitiribo guys vanakoma saka ndimoda ndikushatire mahara ini iro zvinzi hai ndatove enemi yavamuruka ndacho vakambonditadzira kana kudii asi ndatove enemi moenda kuti va 10% yangu ipi asi kana ipika usadaro ndinenge ndaishandira handitika right handei kunyaya hanzi apa unonzwa vachiti ndabva kunoona sponsor right handei kunyaya dzemujolo guys timbopinda mujolo chete kutodzisanganisa nyaya idzi dzinotokanganisa purpose ndodiko ndokata ndodzoka ndokata ndobika sadza ndodzoka tombosipora nhasi angu handina hangu chekuita ende mangwana ande ndiripo saka ndogona kudzoka hangu dzimwe 2 hours ndodzoka titaurai hanzi sindikandire ukateni Craig's ndindangopuwa 1.5 yacho iwe hapana mari kapa 1.5 rands airakarabasa uona kuti mari 1.5 apa rands kwete pounds 1.5 rands ndakakuudzai kazhinji kacho dzandofambira dzinodzoka ambokuudzai wandidhara pani dzinodzoka kwai semu mujolo wakatora mukomana
hatidi kutaura nyaya dzevakomana ava pano mhuri yacho totofungirawo hedu vana vake nemhuri dzake dzichiri kuchema otherwise haisati dhiri naye takatobvumburudzana naye panapa tikatopedza naye mwari vanozoita kuda kwavo kana kuva yakwana tototaurawo hedu mujolo yedu isusu anomusaida ipe 1% zvayo dhindaimaya vaya mataura here takambonambobuda vasikana vapi life with fazi kwanzoka ishuwa ngatibikei tidzoki ndipeiwo 10 teachings 10 teachings dzei laina uri kuda 10 teachings dzei kwanzi katai tibombika zvesho vanhu vari kubikei vanhu vakutaura kuti ngatikatei tibike saka ndodzoka Kelly esa foni yangu pachaja ndodzoka peu nhasi ndodzoka nhasi tara chokwadi lili ndodzoka nendichitei ndodzoka ini nhasi ndodzoka hapana zvandichitoita ndodzoka ifriday saka friday zvandaiona kuti friday kaesi diamond zvandaiona kuti friday ndaona baba vavatotenga doro ravo ena vangu vachisapa saka vanenge vachitozvimwira doro ravo ndiri palive saka handei guys tinobika ngatingochingwa 6 o'clock ngatisangane na7 handika ngatisangane na7 o'clock dead 7 o'clock dead guys tikusangana pano handika 7 o'clock tisangana pano hande tobika